Ndinotenda nenguva yamandipa, saka ndinokumbira chaizvo kuti kana 5 minutes dzangu dzava kusvika pedyo, munondipawo indication yekuti nguva dzava kuda kuswedera, so that ndisarambe ndichitaura nguva dzapera. Ndinoda kuva very punctual in terms of time. Zvakanaka. Inini chekutanga ndinoda kuti nditange nekupa definition yekunzwisisa kwatinoita kubudikidza nezvatakatenda mumagwaro, kuti chinonzi predestination chii. Definition ichandibatsira kuti pese pandichataura ndichange ndichizoda kubuditsa neudzamu nekurehwa kunoitwa magwaro, kubuditsa kuti kana tichiti predestination tinenge tichitenda kuti kudii. Chimwe chechipiri chandinogona kuda kuti ndisimbise zvekare ndechekuti kuzondiwana tichitaura kudai, tinotaura nekuti takatenda. We have believed, therefore we speak. Saka kutaura kwatiri kuita kutaura nemaringe kwekuti takatenda zvakaparidzwa. So nhau yepredestination ndichiiona, ndinogona kuti iro handizoziva hangu kuti nechishona ndonyatsokubudisa vara iri ndichiti kudii, asi kuti predestination zvatakatenda ndezvekuti iro isimba kana kuti ibasa raMwari rerudo ravakaita nyika isati yavambwa. Asi basa rerudo iri vakariita nyika isati yavambwa, vachisarudza kana kuti kutsanangura vanhu vavachazoda kuporesa muna Kristu, vavada kuponesa muna Kristu, vachivaadhopta. Asi vavaadhopta vanhu ivavo, kuti vakavaadhopta kuti vave vanakomana vavo. Vapedza kuvaadhopta kuti vave vanakomana vavo, Mwari vakavaita kuti vave nemufananidzo wakafanana naKristu, kuti they were confirmed to the very image of Christ. But time frame yazvinhu izvi zvakaitwa vanhu vasati nyika isati yavambwa. Saka izvozvo zvatiri kutaura izvi ndogona kuti muverengi aripo pari kumhanya kuti definition iyi mukoma Bhezeu maitora kupi, amaisa mavara anoti kufanana naKristu naadoption. Adoption ndashaya kuziva kuti zita rechishona randogona kushandisa kuti adoption nderipi. Nesalvation ndogona kuti uponiso. Saka ndiri kuti vanhu ava vakadiwa naMwari nerudo rwaMwari, decision yakaitwa nevambwa vakasanangura vanhu vavo muna Kristu. Saka vhesi yandiri kuda mukoma Godge ndokumbira kuverengerwa Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. Then mapedza kuverenga ipapo Ephesians 1 verse 4 to 5. Just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us to adoption as sons by Jesus Christ to himself according to the pleasure of his will. Yes. Saka izvi zviri kuitwa nekuda kwake. Havasi kuda kuzobvunzwa Mwari kuti sei masarudza uyu muchisiya uyu. Hanzi vari kuita zvakafadza ivo mukuda kwavo Mwari. Saka ndopandabudisa definition yangu. Mumwe anogona kubvunza kuti ko purpose yacho yaitirwei? Purpose yacho iyoyo ndeyechii? Purpose yekuti vamwe vari kusarudzwa kana kuti vamwe vachisiyiwa murudo rwaMwari nekuda kwake. Vhesi 11 inobva yatitsanangura zvakare kuti purpose yacho ndeipi. Ndokumbirawo mundiverengere vhesi 11. Okay. Ephesians 1 verse 11. In him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Saka purpose yacho ndeyekuti we have obtained an inheritance. Tine nhaka yatakagoverwa
tabva taitwa predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Saka pane inonzi counsel of his own will yatiri kuti izvozvozvo counsel of his own will ndikushaya varara ndinogona kunyatsoshandisa zvakanaka kuti counsel of his own will ndochiti chii, kuti counsel ndoti chii, asi ndiri kunzwisisa kuti nemagwaro zvikunzi kuti izvi zvinongoitwa nekuda kwake. Ndiye anongosanangura, kusanangura uko anokuita nekuda kwake. Ndatenda ndega ndingoconcluda ndichiti 1 minute left. Alright, predestination tangoibudisa pachena kuti idzi ikusanangurwa kunoitwa naMwari, vachitsanangura kwavakaita before the foundation of the world, vanhu vavakasarudza kuzoponesa, vakavaadopta kuita vanakomana vavo kuti vagofanana namwanakomana wavo anova Kristu. They were confirmed to the very image, they were translated or confirmed to the very image of Christ himself. Zvakatoitwa kare nyika isati yavambwa, according to Ephesians chapter 1 verse 4 to 5 verse 11, vyatibuditsira kuti chinangwa chazvakaitwa uye zvakaitwa sei, zvakaitwa according to the counsel of his own will. Ndatenda. Thank you Mkoma Bezo, thank you so much. Can we have our next speaker? Tripanahuye predestination. You just introduce your topic, 6 minutes, 1 minute rekuverenga mavhesi, 5 minutes dzekuexplaina. Maybe we can have Brother Power. Kana makasununguka. Alright, tinotenda, tinofara zvikuru. Ini ndaingada kuti word rekuti predestined rinowanikwa mubhaibheri sekuverenga kwataita mumavhesi akafanana nana Ephesians, asi ndaingada kutsanangura also kuti izwi iri rinogona kubuda kana kuti rakavambwa kana kuti rakaumbwa nemazwi maviri anoti pre neword rinoti destiny, kana kuti destination. Word rekuti pre tinorinzwisisa seword kazhinji rinotsanangura zvinhu zvisati zvaitika, asi semuenzaniso tine mazwi akaita sekuti preschool. Mwana kana achinzi ari kuenda kupreschool, ari kuenda kuchikoro, asi asati atanga kuenda kuchikoro chaicho. Saka word rekuti pre pari kutsanangurwa kudzidza kwaari kufanoita akamirira kudzidza chaiko kwaachazoita. Saka word rekuti destiny kana kuti destination, kazhinji tinosangana nezwi iroro richiratidza maybe zvakafanana nekuti the place where you are going, nzvimbo yacho chaiyo chaiyo yekwauri kuenda, kwauchasvika, pauri kunosvikira ipapo ndo padestination. Saka unogona kukwira bhazi uchiziva pauri kunoburukira, saka pauri kunoburukira ndo padestination yauri kuenda. But unogona kukwira bhazi waita zvekudedzwa nemunhu akudedza, munhu iyeye ndiye anokuudza pauri kufanira kuburukira, which is the destination yauri kufanira kuburukira. Saka munhu iyeye anogona kugara akakurongera pauri kuzoburukira, ende paanoziva kuti kana waburuka achakutambira ipapo. Saka tinotarisa kuti mazwi aya ekuti predestination kana kuti predestined taona muvhesi, pane makereke akagadzira doctrine rinonzi predestination. Ndaitira kuita find out hangu
ndikaona kuti pane vakatoita doctrine zvakafanana nekuti tinogona kudzidza mavhesi tichingoona zvaanoreva mubhaibheri, but vanhu kana vazonzi vagadzira doctrine vaakuti izvi ndo zvatinotenda zviine mavhesi anotsigira kutenda kwedu. Saka kune vazhinji vandakaona vakaigadzira as doctrine, vanotenda kuti that is the general concept that God has predestined some people to be saved and others to be lost. Ndo kugadzirwa kwakaitwa doctrine iyoyo kune vakagadzira doctrine. Ini zvangu pachezvangu handitende doctrine iyoyo, nekuti mavhesi andakaverenga achitsanangura nyaya yekuti Mwari predestined vanhu anenge achitsanangura chete nyaya yekuponeswa kwevanhu ivavo. Saka maybe ndingade kufara kuti inini zvandinotenda kana ikanzi doctrine ndinoitresa kuti doctrine iyoyo yakatangira papi. And ini ndinotenda kuti madoctrine ese anotangira nyika ichisikwa, zvinhu zvese zviri perfect pasina chivi chakapinda. Saka ndikaverenga bhuku raGenesis 1 nebhuku raGenesis chapter 2, mabhuku iwayo anotsanangura Mwari paakasika zvaakasika nezvaaitarisira kuti zvinge zviri. And then kana ndikazotarisa kubva pachapter 3 yaGenesis kusvika pachapter 20 yaRevelation, zvese zvatinoona ipapo ndiri kuona zvichiitika, asi vanhu vatomuchivi. Saka matuso ezviri kuitika ipapo ini ndinoona zviri zvinhu zvakaitika mushure mezvivi. And then tikazoverenga Revelation chapter 21 naRevelation chapter 22, Mwari anenge adzosera original plan yake. Saka takatarisana nedoctrine yepredestination, ini ndotenda kuti Mwari paakasika Adam naEvha, Genesis 1 chapter 2, akavasika kuti vararame nekusingaperi, akavasika kuti vagogara upenyu husingaperi, asi kufa kwakazouya nekuti vakanga vatadza. Saka kana ndiri kutarisa doctrine yepredestination, ndiri kuona Mwari achisika kuti vanhu vararame nekusingaperi. Zvekuzofa nekuparara zvazouya mushure mekutadza. Ndingati ndo zvandinotenda papfungwa iyi. Alright, tinotenda Mukoma Power. 6 minutes dzava dzakwana. Our next speaker. Tatenda. Inini, my name is Gershom Ngwenyama. I'm a brother. Ndina position kana kuti any title yandinayo, but I am a student of the Bible, and I am a child of the living God. So on this topic here, predestination, we know that the truth is one. The truth is singular. Asi vanhu vakawanda vane ma-ideas avainawo, which they have in their mind, and then they take up the Bible and then force the Bible to say the things that are in their minds. But I want us, when we are talking about this topic, to go back and to see the heart of the scriptures, because these scriptures, they are the mind of God. And these scriptures are meant for us to understand who our God is. So as Brother Power is saying that there are churches that have come up with this doctrine of predestination.
and they seem to be claiming that God ndiye anoita kuti vanhu vaita anything vanhu varurame, and then vamwe vasati vaita anything vamwe vacho ivavo voita upombwe, voita vanhu vakashata. And that is what God is doing according to their doctrine, kuti Mwari ndiye anovaitisa izvozvo. But I want us to go back to the scriptures and see like the relationship that God has with us and what it is that is expected of us even as human beings in our dealings with the Creator. I put it to you kuti Mwari does not determine kuti uyu anoita evil kana kuti anoita good, but God has got a will that is not changing, a will that was set before the beginning of time, a will going to be there at the end of time. And iye Mwari aseta that will from the beginning to the end. He also put us in this place kuti isusu tirarame upenyu hwedu either way tichiita decisions ne-free will. But as he has put us in this place, akatiisa muno with the hope yekuti isusu we will put our will together with his will, and will yake ne-will yedu zvichaita chinhu one. And we see this example being put first from the garden. Kana Adam achipiwa garden, ari kuudzwa kuti pinda mugarden, and then whatever it is that you determine mazita ekuti chinhu ichi chichava chi, that is what it is going to be. And then when he moves over, he gives him a wife, and then he says kuti the two shall become one. And pakuita one ichocho, Paul anotitaurira kuti nyaya iyoyo mystery of what? Of Christ. It was the mystery of godliness. Saka isusu Mwari tinonzi isusu as the Church of Jesus Christ, we are the bride of Christ. We know that our God has got a will that is unchanging. Ane will yakadaro, God has put us in this place kuti isusu titore will yedu willingly, tiite kuti iite one ne will yake willingly. Saka hapana munhu anofoswa naMwari kuti aite munhu akashata, aite musatanist, but munhu wese anozvichuzira nehwili yake, which is the same thing chinoitika nemi nevakadzi venyu kana kuti nemi nevarume venyu. Murume wako iwewe you had to choose kuti inini ndinokuda. Similarly nesuwo kuna Mwari, Mwari akati iye anotida through the Lord Jesus Christ, and then munhu wese ane choice yekuti aite sei, avume offer yatiri kupiwa naMwari. And iyoyo Mwari nyaya akaiziva asati agadzira nyika iyi, which is the idea that the Lord is answering when he tells us about predestinating certain things. It means kuti Mwari anoziva from the start to the beginning, and ndiye anodetermine kuti ichi chiri right kana kuti chiri wrong. Iwewe, if you are as a wife, you refuse, you have to understand kuti the one ultimately who has the choice at the end of the day, it is the husband who is the one who has to make the final choice. Saka ndokuita predestination kwacho, not kuti Mwari anodetermine kuti uyu achaita evil and then uyu achaita good. That is not what God has determined, especially kwatiri, because isusu we are not robots, we are not machines ekugadzirwa kuti tiite a certain function, but isusu we have been given free will yekuti tichoose Mwari. Akatiisa panapa kuti isusu timchoose
iye akatichuza first but gave us that option yekuti isusu tomuchuzawo. That is the definition of love, because iye Mwari kana atichuza isusu kana tamuona kuti atichuza, the logical thing, the reasonable thing is kuti isusu tofanira kumudawo. I rest my case. All right, Sarah, we can even give you 6 minutes then you could maybe respond to questions. Then my questions, you can just take something like 30 seconds to 1 minute. Ngoma mangamuchiti Christ will draw. Mwanzi Mwari ndiye anodrawa vanhu. How does he do that? All right. Tokwanisa kutarisa ma-examples ari mubhaibheri. Paul anapopa vaiparidza. Vakaparidzira vakadzi vanga varipo. So pavakadzi pakangoita 1 akatendeuka, and 1 wachona pakatsanangurwa pachinzi kuti chakaita kuti anzwe shoko raiparidzwa naPaul ndiMwari wakavhura mwoyo wake. Lydia. Yeah, exactly. Can you read, moderator, can you read John 12, verse 32? And if I am lifted up from the earth, will draw all peoples to myself. Which people, moderate? All peoples to myself. Sarah, this gives us the answer. You know, you started very well. Uchi kota John 3:16. The answer, uchi Mwari anodrawa sei vanhu. It is through the blood of Jesus Christ, the sacrifice which Jesus Christ made. That is how God draws people to himself. The cross is the means through which Mwari anodrawa nayo. Outside of Christ, Jesus Christ says, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. The means through which anybody can have a relationship with God is through the work which Jesus Christ did on the cross. That is how God draws people to himself. And how did he do that? He did it when they crucified him on the cross. Saka vanhu vanouya nemamwe ma explanations akati one day, but they won't give you a proper definition yekuti Mwari anovadrawa sei vanhu kwaari. But the answer is given here. Alright, ndatenda inini ndatenda ndiri kufara patafamba kusvika pari zvino. So far ndaona kuti pane vataura vese vabva panapa hapanapo kana nedefinition yandapa adirector mubvunzo kwandiri. So far kuda pamwe imwe ichazouya ndoitsinidzira zvekare definition iyoyo ndichitaura kuti predestination zvinhu zvakaitwa kare naMwari nyika isati yavambwa. Saka number 1 tiri kutaura kuti chinonzi predestination chakaitika rini? Before the foundation of the world. Number 2, vari kudanwa kuti vagoitwa sei kuti vaitwe adopted to be the sons of God and then conformed to the very image of Christ, to the image of God, of his son Christ. And then number 3 yandambotaura futi ichida kuti matems acho asakanganwike. Number 3 ndataura kuti ndataura nyaya yeadoption of his sons, handiti ndikataura nyaya yekuti vatwe confirmed to be like him. And then also ndobva ndataura kuti vakaitwa marked out for salvation, ndonyaya yacho ndo keyword, marked out for salvation according to the loving decision yaMwari before the foundation of the world. Izvozvo ndoramba ndakatsinidzira ipapo tichibuditsirwa neEphesians chapter 4 verse 4 to 5 ndozviri kudzidziswa nemagwaro. Tobva tati nhau yepredestination kuti tiifananidze nenyaya yepreschool nedzekuchechi, ndiri kuona sekuti hadzisi kuzonyatsobuda zvakanaka takatarisa vhesi iyoyi. Saka toda kuti pavhesi iyoyi zvepreschool zvacho zviri kubuda papi zvinyatsova clear, asi tataura kuti zvinhu zviri kuitwa necouncil yaMwari yavari kusenzesa according to the purpose yacho, according to the council of his own will. Kuda kwake ndokuri kuita izvozvo. Havasi kuconsulta kana kuti kuita sei, vanhu vari kutongozi asi vari kutsanangurwa, vari kutemerwa naMwari before the foundation of the world. And then tobva tauya tichidaunzwisa nemagwaro futi zvekare ravhurwa pano scripture yekuti so far
handisati ndawana vhesi inotaura zvefree will, kuti vhesi yanga ichiti Mwari vada kuzoponesa vanhu vachazoita free will vachichuza kuti inini ndichazoda kuponeswa, uyo achazoita sei, vanhu vazoita sarudzo dzavo. Vhesi yacho haisati yabuda pachena, pabuda vhesi yekuti Mwari vakagara vazviita kare, nyika isati yavambwa, ndobva vatotsanangura vanhu vavo vakatsanangura according to his will and according to his counsel of his own will, zviri pana Ephesians chapter 1. zvikanzi zvinhu zvakaitwa rini, zvikanzi zvakaitwa before the foundation of the world. Tobva tadzoka pavhesi yavhurwa iri pana John chapter 12 vhesi 32. Takatarisa vhesi iyoyo yatanga ichiti end. Saka zvireva kuti kuseri kwaendi kune zviriko zvinoita kuti tikwanise kunzwisisa context, uye tofanira kuita take note kuti kana pachinzi all men iri pana John apa, tinenge kunzwisisa kwekuti magwaro achinge achitidzidzisa nekudzidzisa kwatakaita, tinoziva kuti kune Old Testament neNew Testament. Vanhu vaingonamata muOld Testament kana vaitenderwa kuita zvaMwari kuOld Testament yanga iri Israeri panyama, ndo yanga yakaitwa yakapiwa yanga yakapiwa murayiro, ndo vanga vane nzira yavakasarudzwa nayo naMwari kuti vane manamatira vaita Mwari. VaEdheni vaisadiwa patemberi, VaEdheni vaisatodiwa kuti vange vari pazvinhu zvaMwari. Saka all men ari kutaurwa paakuchiincluda vaJudha nevaEdheni, ndo all men ari papapa aripo apa pathat verse, ndo vari kunzi all men ivavo vari kutaurwa naKristu. Zvitozvwa kupi kuti vaJudha ndo vanga vane mirayiro chete. Modha tindokumbira kuti tiende pana Romans chapter 9 vhesi ya4, vhesi ya4, Romans chapter 9 verse 4. Kana mune King James rakandinakira, ndo randinowanzofarira kuseenzesa pakuverenga kwemagwaro. Moderator ndokumbirawo. Okay, ndine New King James Version. Who are Israelites to whom pertain the adoption, the glory, the covenants, the giving of the law, the service of God, and the promises, of whom are the fathers, and from whom, according to the flesh, Christ came, who is over all the eternal blessed God. Amen. Yes. Saka apa tinongoona kuti vanga vakapiwa murayiro ndivanani, tobva tatoona kuti vanga vakapiwa murayiro ndiIsraeri panyama. Saka Israeri ndo yanga yakapiwa murayiro. So izvi ndo zvatachida kutsvaga pathis vhesi. Then number 2, chimwe chandaida kutaura ndezvekuti izvozvo zviripo futi pana Deuteronomy chapter 4. Tinoona ipapo kuti Mozisi akadedza, ndichada kuti verengu, but Deuteronomy chapter 4 verse 1, Mozisi akadedza vaIsraeri vese, zvoreva kuti vaIsraeri vava vakadedzwa ndo vanga vakapiwa mastatutes, majudgments avanga vakapiwa naMwari, ndo vanga vane nzira yekunama. Pari kunzi all men ndiMozisi ari kuuya, then tobva all men ari kuva Israeri panyama. Then my final concluding remarks, especially una mukoma Power Garaba vabva kutaura pekutanga. Mukoma Power vangoti kune dzimwe chechi zvaigona kutisunungukira zvakanaka kuti ndedzipi dzavari kutaura dzacho, asi inini handisi kuda kutaura ipapo. Ndoda kungoenda panyaya yecreation yavataura, vachitaura nyaya yaAdhamu naEve. Tikaenda pana Genesis chapter 1, chapter 1 verse 26 panapa. Genesis chapter 1 verse 26 iri kuti, and God said, let us make man in our own image, after our likeness. God said, let us make man in our own image, after our likeness. Ndo last point yangu yo. Then verse 27, but so God created man in his own image. Mwari zvavaida kuita pachapter 20 paverse 26 nezvakazonzi zvakaitika paverse 27. Verse 27 pakangokreatwa munhu ari ngonzi, then God created man in his own image. Hapana kuzotaurwa after our likeness, after his likeness. Pakangokreatwa munhu in his own image. And then apa pamunhu Adam akazokreatwa naMwari ari paverse 27. Alright. Zvakanaka timbokata pamwe wataura. Ndikuona brother Gesho muruoko rwakasimuka hanzi. It's just that as Brother Bezel is answering here, he is not addressing Zvataura. First things first, I think Brother Bezel, you are I don't want to use my harsh words, but you are misquoting Zvataura, because free will
iripo ipapo muna John 3:16 kana bhaibheri richiti Okay, for so God so loved the world. zvachaita time manje yanga yaya mukoma Power. Alright. I keep brother power there. Alright. So brother Power, no. you got 6 minutes. Nyaya yepredestination ndati inini kazhinji kana ikave doctrine tinotarisa kuti from creation Genesis 1 and 2 iyoyo doctrine yacho yanga yakamira sei, and then ndingafare hangu kubatsira kuti kana vanhu vazhinji vachitora doctrine yepredestination nekunzwisisa kuri pana Ephesians chapter 1, pandakaiverenga Ephesians chapter 1 dzidza tsamba yekuna Ephesians, Paul ainyora to the church yakanga iri pa Ephesians, to the Ephesians, aitoadresa chechi yevanhu vanganga vatotendeuka kare, because anga aparidza ikoko aenda, saka aizovanyorera tsamba. Saka uchaona kuti tsamba yaari kutonyora inototanga nesalutation, achivakurudzira nekuva praisa pakushumira kwavari kuita, but uchaona kuti ari kuti paari kuvaadresa ari kuzviincludawo naiye, because ari kuti we. Saka ukaitarisa tsamba yaEphesians chapter 1 ndo tsamba yaaitotanga kunyora to the church of Ephesus, yakanga saka ari kuadresa vanhu vakatotendeuka kudhara, naiye akatendeukawo. Saka ndinoda kuti muone kuti izvozvo zvinokosha kuzvinzwisisa, kuti paaitaura nevanhu vepaEphesians achiincluda iye, dzimwe nguva ipapo anga asiri kutaura nevanhu vepaGalatia kana anga asiri kutaura nesu, but bhaibheri zvarinoreva manje ndezvekuti zvaakataura tsamba payakanyorerwa vanhu vekuGalatia yakanyorerwawo even kwatiri, but mubvunzo ndewekuti kuEphesians kwakutori nevamwe vanga vasati vatendeuka bhaibheri, vakanga vachazotendeuka leta, nevamwe vasati vatotendeuka ikoko vachatendeuka. Mubvunzo ndewekuti paaiadresa achiti isusu we were predestined, aitaura iye Paul nevakanga vatotendeuka kudhara, asi asingaexclude vachazotendeuka. Pandinoda kuti mungotarisa kuti tomboti iwewe neni tatendeuka kudhara, takatendeuka tikagamuchira Kristu, tinenge tichiincludwawo nhasi kana ari kutaura kuti isusu we were predestined for salvation. But tisingakanganwe kuti vasati vatotendeuka naivowo futi vakarongerwa kuponeswa. Ndosaka manzwa ndati tikatarisa kubhuku raGenesis chapter 1 nechapter 2, Adamu naEvha vachisikwa, because vanhu vese tinobva pana Adamu naEvha, vakasikirwa kuti vararame nekusingaperi, nevana vavaizobereka vararame nekusingaperi. Pfungwa yekuzoti Kristu azotifira yakazouya senyaya yeremedi yekutadza kwakwatoitwa, because pavakanzi nekuti matadza muchifanira kufa maakuuraya hwai, that was a solution yakanga yakutoitwa nekuda kwekutadza kwevanhu. And then ndikade kubata matsananguriro handizivi kuti ndinokwanisa kubvunza mubvunzo hangu, regedzai ndibva ndabvunza kuna brother Bezel kuti pamapa definition maisa mazwi maviri echishona andafunga kuti iwayo ndo anoseenzeswa pakagadzirwa doctrine yepredestination, ekuti Mwari vakasarudza, maseenzesa mazwi ekuti murudo rwaMwari vakasarudza vanhu vavaizoda
kuponesa. Asenza rimwe wedhi reshona futi rekuti Mwari vakasanangura. The word rekuti Mwari vakasarudza, that's the word rekuti he chose. The word rekuti vakasanangura, kana kuti translator futi word rekuti kusanangura rinobva futi paword rekuti he chose. So word rekuti kuchuza rinoreva kuti pane zvasarudzwa nezvasiyiwa. But according to Ephesians chapter 1, haisi kutsanangura nyaya yekuti God chose others and left others. Iri ringotaura nyaya yevakanga vaponeswa, kuti Mwari anga agara akavarongera kuponeswa kubva kwekutanga. Saka nyaya yekuponeswa yakarongerwa munhu wese. Ndo zvandikade kutsanangura. And then rekuna Romans chapter 9 verse 4 yatsanangurwa na Bezel. Ndingade kubatsira also kuti waisa mazwi ekuti Adam and waisa mazwi ekuti murayiro yakapiwa vaIsraeri vega. Alright, murayiro yakapiwa vaIsraeri vega hachizi chokwadi. Mirayiro yakatopiwa Adamu naEvha, ende vakapiwa murayiro vasati vatadza. Vakatoudzwa kuti kana mukatyora murayiro munofa. Saka murayiro unotopiwa munhu. Adamu naEvha vachisikwa vakapiwa murayiro wezvaidyiwa nezvaisadyiwa zvavaifanira kurarama, and then vakakundikana pamurayiro. Saka tikangosevesa word rekuti murayiro haritange kuvaIsraeri, ndingaguma ipapo. Alright, saka since mukoma pawa muri mapedzisira, totanga nemi here. It's your choice. Zvakanaka, regai ndipfuurire mberi. Ndandichiti vhesi yavhurwa yepana Romans chapter 9 iri kutsanangura pamusoro penyaya yekuti Mwari wakasarudza vaIsrael. Ukatoverenga the whole chapter ya9 inototsanangura futi pfungwa yekuti Jesu wacho akazvarwa kuvaIsraeri ikoko. And then inotosenesa mazwi ekuti Jesu iyeye ndewavo vaIsraeri because panyama akazvarwa kwavari. But however, ini ndapokana nepfungwa yekuti mirayiro yakapiwa kuvaIsrael. Ndichiti murayiro munhu achisikwa Adamu naEvha vakapiwa murayiro. Chakazoita kuti chitema chipinde kutotyorwa kwemurayiro kwakaitwa. Saka hakuna munhu anorarama asina kupiwa murayiro. But pfungwa yatiinayo nechidzidzo chatiinacho chepredestination ndechekuti Adamu naEvha vasikwa vachifanira kurarama nekusingaperi. Vakatoudzwa kunzi kana mukatyora murayiro muchafa. Asi kana mukararamba muchiteerera zvandati murarame, muchidya zvandati mudye, muchararama nekusingaperi. Saka iyoyo yega, it was a free will. Dai yanga isiri free will, Mwari angadai akatovati imimi ndakusikai, automatically munofanira kurarama izvi by force. Saka kuregedzwa vachigona kusarudza pakati pezvakanaka nezvakaipa, that one iyoyo inotori free will. Ende Mwari ndo system yaanoshanda nayo kuvanhu even up to now. Mwari anopa munhu mukana wekuziva zvakanaka nezvakaipa, and then munhu ozoita choice yekusarudza zvakanaka kana kusarudza zvakaipa. Asi Mwari anenge atoudza futi munhu kuti kana ukasarudza zvakanaka wazviitira zvakanaka, unowana upenyu husingaperi. Then ukasarudza zvakaipa wazviitirawo futi zvakaipa, uchaparadzwa nekusingaperi. And then toda kudzoka pfungwa yekuti pana mukoma vambotaura sekutaura kwaita Geshomu vatanga zvakanaka pavaverenga John chapter 3 verse 16. Iyoyo inobva yangoti for God so loved the world. Haina limitation because
Mwari paari kunzi akada nyika, munhu wese ari munyika anodiwa, universal love. And then pakuzoti whosoever, zvaakuuya kumunhu as an individual manje, kuti whosoever anoaccepta Christ, believe in him, that person should not perish but have everlasting life. Saka uchaona kuti nyaya yekuti whosoever haisi kuti dai yati for God so loved those that he loved, but yazoti whosoever panyaya yechoice dzevanhu. And then vhesi ravapa rekuna John chapter 6 verse 44 na 63 inoti Jesu achitsanangura anoti no one come to me unless given by Father. Iyoyo futi iri pachena pakuti haina selection, because everyone akapiwa mwanakomana naMwari. But zvazvinoita manje ndezvekuti through Holy Spirit shoko rinoparidzwa kumunhu. Kana raparidzwa kumunhu onzwisisa chokwadi. Saka mubvunzo watingabvunze ipapo kuti tiite clarify ndewekuti pane here munhu anonzi anovanzirwa shoko raMwari kuti uyu haafaniri kunzwa shoko raMwari? Because Jesu anogamuchirwa kuburikidza nekuti vanhu vanzwa shoko rekuti ndiye muponesi, vakatenda shoko racho voponeswa. But as long as shoko riri open to everyone, kuti anzwe shoko raMwari, aparidzirwe shoko, asvikirwe neshoko, it means Mwari haasarudzi. Asi dai iri nyaya yekuti shoko raMwari rinonzi rine kwarinofanira kusvika nekwarisingasvike, taiti Mwari ipapapo ane discrimination. But Mwari, his universal love, ndeyekuti shoko rake remwanakomana kuti anoponesa rinosvika kumunhu wese. And then ndazofara nevhesi yaiswa John chapter 12 iri kubudisa pachena Jesu achiti if I am lifted I will draw all men unto salvation. Saka nyaya yemuparidzi yakatanga from creation, kuti kana tikamugamuchira through Christ we shall be saved. Zvisinei nepfungwa yekuti tikufanira kubvisa pfungwa futi yekuti munhu anofunga kuti pane vakasarudzirwa kuponeswa. Inini handina kusarudzirwa kuponesa. Izvozvo zvinodzikisa chidiso chekuponeswa kwevanhu, vachifunga kuti pane vakasarudzirwa kuponeswa, yet kuponeswa kwakasarudzirwa munhu wese. Ndinotenda. All right, we thank you Mukoma Power, we thank you so much. Brother Bezo, many times now taura again. Ndatenda. Ndichidzoka kutsinidzira kuti sofa pavese vari kutaura hakuna ari kuramba definition yandataura iya yekuti predestination iri pana Ephesians chapter 1 verse ya 4, 5 ne11 iri kuseenzesa mazwi ekuti adoption of to be adoption of his sons, yobva yataura kuti confirmed to his very image, and the decision iyo yekudiwa kwaMwari yakaitwa before the foundation of the world. Izvozvo zvikuramba zvichibuda pachena zvakasimbiswa. Ndobva ndabudawo zvekare pachena chiti ndaona sekunge Mukoma Power varamba mashoko ari mubhaibheri pana Romans chapter 9 verse ya 4 iri kubuditsa pachena kuti who are Israelites, to whom pertain the adoption and the glory and the covenant and the giving of the law. Kuti Israeri panyama ndo yanga yakapiwa murayiro naMwari, ndo zviri kudzidziswa nebhaibheri zviri papapa. And also tikada kuti tichitsinidzira kuti vahedheni vanga vasina murayiro wavakapiwa naMwari, po anonyora zvekare pana Romans chapter 2 verse 14 ichinyora kuti for when the Gentiles which have not the law do by nature things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves. Saka vahedheni panyama vakanga vasina murayiro wavakapiwa. Asi todzokera zvekare
pfungwa yatinayo predestination iyi, nhau yepredestination haichisi chinhu chisiri kubudiswa nemagwaro. Magwaro ari kutotsinidzira kuti nhau iyi yakaitwa naMwari before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Inyaya yekutoti yakaitwa naMwari kare nyika isati yaita sei, isati yavambwa, ndobva vanhu vaita vatosarudzwa kunzi vari kuponeswa ndeava nevasiri vekuponeswa ndeava. Kobuda pfungwa yekuti mashoko avataura pekupedzisira kuti zvinobvisa, tikasimbisa pfungwa yekuti iri kusimbiswa nebhaibheri repredestination, ichabvisa chidiso chevanhu kuti vade kuponeswa. Zvoita sekunge vanhu vane zvavari kufanira kubatsira Mwari kuti vaite kuti Mwari vanhu vazonzwa kuda kuponeswa naMwari. Toti pfungwa iyoyo haitsigirwe nemagwaro, nekuti Kristu kana kuti magwaro achidzidziswa, vekuponeswa vanongoponeswa vari papa, vekusaponeswa vanongoponeswa vari papa. Zvinhu izvi zvakangoitwa naiye Mwari. Isu hatina simba kana kuti chatinogona kuita kuti tibatsire nacho Mwari nacho. Hatina basa ratinogona kuita. Tichivhura Romans chapter 4 vhesi ya16, kuti zvinhu izvi ndezvekutenda kuti zvigova zvenyasha. Therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not only that which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. And more. Saka apa iri kubudisa kuti izvi zvinhu zvikazvi ndezvekutenda, kuti zvigova zvekutenda, zvigova zvenyasha, sorry. Saka hapana imwe pfungwa yekuti pane kamwe kuda kushandwa kachada kuitwa nevanhu kuti vagone kuponeswa naMwari. Mwari ndiye ari kungovhura mwoyo yevanhu obva avaponesa. Saka pfungwa iyoyo haisi kubuda zvakanaka. And then tobva tada kuzoti nhau yepredestination ine here payakamboparidzwa. Takatarisa magwaro kuti nhau idzi dzakamboparidzwawo here, tadzitora papi. Hongu, nhau dzepredestination dzakamboparidzwa nevakatanga kuparidza maapostles. Tichada kuti tiverenge Romans chapter 9. PaRomans chapter 9 kubva pavhesi 1 tinoona nhau iyi ichiparidzwa ichipiwa muenzaniso nezvakamboitika kumashure. Yobva yatanga ichinzi, ndinotaura zviro kwazvo muna Kristu handirevi nhema, hana yangu ichindipupurira mumweya mutsvene, kuti ndine shungu kwazvo nokuchema kusingaperi mumwoyo mangu, nokuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu wakatukwa, wakaparadzaniswa naKristu nokuda kwehama dzangu, ivo verudzi rwangu panyama. So apostoli vari kutaura verudzi rwavo panyama, anova vaIsraeri, vari kuti pavhesi 4 ndivo vaIsraeri, kuitwa vana nokubwinya nesungano nokupiwa murayiro. Wambenge uchirambwa nabrother Paul kuti vasiri wakapiwa murayiro, apostoli Paul ari kuisimbisa pfungwa iyi, nokunamata Mwari nezvipikirwa. Madzibaba ndaavo naKristu wakabva kwavari panyama, uri pamusoro pavose. Mwari unokudzwa nokusingaperi. Amen. Asi ndinoti shoko raMwari rakakona, nokuti vakabva kuvaIsraeri havazi vaIsraeri vose, navari vorudzi rwaAbhurahama havasi vana vake vose, asi zvinonzi kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako. Apostoli Paul vari kungoramba vachidzidzisa kuti vanhu vakabva kuna Abhurahama havasi vana vaAbhurahama vese. Vari kutoita distinction ipapo, kunyange vari vaIsraeri havasi vaIsraeri futi vese. Zvikanzi pavhesi isi ndokuti havasi vana venyama vari vana vaMwari. Vana vaMwari havasi venyama, asi vana vokupikirwa ndivo vanonzi rudzi, nokuti shoko rakapiwa ndirori. Nekuti nenguva yakaita seino ndichauya, Sara uchava nomwana mukomana. Panzi Sara achazoita mwana mukomana. Pavhesi 10 anobva achitanga kuchibudisa pointi iri kuda kuverengwa yatiri kuda kuti tidzidze nhau yepredestination, sekusimbisa kwataita padefinition kuti zvinhu zvakaitwa before the foundation of the world, before vanhu vavapo panyika. Nhau idzi dzanga dzatotanga kuitwa naMwari kare. Zvikanzi hazvizi izvozvo bedzi, asi naRebhekawo wakati ava nemimba kuno umwe, iye Isaka baba vedu. Nokuti vana vasati vaberekwa, Paul akuchisimbisa nyaya yekuti vana vasati vaberekwa, vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, havana chavanga vaita chakanaka kana chakaipa, kuti kufumbwa kwaMwari pakutanangura kwake kusimbiswe, kusingabvi pamabasa asi kuna iye unodana. Zvikanzi kuti nhau yada kuitwa kusimbisa
kuti kufunga kwaMwari pakutsanangura kuti election according to the promise by naMwari kusimbiswe kusingabve pamabasa. Hanzi aiwa hakusi kubva pamabasa. Zvakanzi kune mukuru uchashumira mudoko. Vana hatisati taziva ndevapi apo asanga akubudisa kuti mukuru achanzi achashumira mudoko. Sezvazvakanyorwa zvichinzi Jakobho ndakamuda asi Esau ndakamuvenga. Saka Bhaibheri rabva rabudisa pachena kuti vana vari kutaurwa apa ndiJakobho naEsau. Zvinotichatiiko kusarurama kuripo here kuna Mwari? Kanzi aiwa saka neMwari zvavakaita toti kusarurama kuripo here kuna Mwari. Mubvunzo wabva papi? Mubvunzo uri kubva pakuti vana vasati vatanga kuita zvakanaka kana zvakaipa. Mubvunzo wobva wati zvinotichatiiko kusarurama kuripo here kuna Mwari? Kanzi aisva nokuti Mozisi unoti kuna Mozisi, nokuti unoti kuna Mozisi, ndichanzwira ngoni wandinoda kunzwira ngoni, ndichanzwira tsitsi wandinoda kunzwira tsitsi. Naizvozvo hazvibvi kuno unoda kana unomhanya, asi kuna Mwari munzwire ngoni. Nokuti rugwaro runoti kuna Farao, ndizvo zvandakamumutsira kuti zita rangu riparidzwe panyika yose. Kuti Farao akamutsirwa naMwari kuti zita raMwari riparidzwe panyika yose. Kwatiri kuno Farao akamutsirwa kuti zita raMwari rigoparidzwa panyika yose. Naizvozvo unonzwira ngoni wanda unzwira ngoni, uye unoomesa mwoyo wanda kuomesa mwoyo. Zvino iwe ungati kwandiri, iye uchapireiko mhosva? Yes. Nguva alright. Saka Mwari vari kunzi ndo vanoomesa mwoyo, ndo vanovhura mwoyo, vanonzwira ngoni wavanoda nekusanzwira ngoni wavanoda. Example yabva yapiwa nemushumiri ari kuti vana vanga vasati vatombozvarwa, vasati vatomboita chakanaka kana chakaipa, Esau naJakobho. Kanzi mudikichi mukuru uchashumira kune mudiki. Ndo pfungwa yepredestination payanga ichiparidzwa nemupostori ichibuda saizvozvo. Takatarisa vana 2 ava vari kutaurwa vari muBhaibheri. Ndatenda. Right. Yeah, tinoenda pana mukoma Geshomu. Tinokwanisa kubvunza mubvunzo zviya here kana munhu ataura sezvaita Bhezewo kuti pangowana clarity kana kuti tinozobvunza paunowana 10 yako. Alright, regai tizoita session then tobvunza mubvunzo I think. It's all right. And takupinda session yemubvunzo, I think muchambonditenderawo kuti nimbotaurawo, then tobva tazombopinda endo pamubvunzo. So brother Geshom, you can come in, then tobva taenda ku namukoma Obey. Okay. Brother Bezel, kana muchiverenga magwaro tinobvumirana. Zvatiri kuramba interpretation yamuri kuya nayo after maverenga magwaro. I think you've been repeating kuti hapana munhu atopesana nezvamataura zvamaverenga. As long as muchiverenga magwaro tinoti hallelujah. Interpretation yemagwaro ikatanga kupesana nezvinotaura nemagwaro, then that's where we have a problem. For instance, you are coming to the conclusion yekuti Mwari ndiye anoita kuti vanhu vaite sei, vaite evil. You are coming to the conclusion kuti, as you are reading Ephesians 1 verse 3 and 4, you are saying kuti iye inoti Mwari ndiye anoita kuti vanhu varurame. But listen, as you are highlighting the fact that Mwari anga ane will yake from before the foundation of time, ndo patiri kubvumirana. We are saying kuti Mwari anga ane will yake, and Mwari akaita kuti Jesu Kristu uyu acrucifyiwe before the foundation of time, kuitira kuti asave vanhu. That was the will of God. However, the option iri pavanhu, ndosaka Bhaibheri richiti whosoever. This is the answer to your question yekuti hapana pakanzi will, free will. Free will iri pakuti munhu wese anogona kuchuza. Whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Verse 17 anoenderera mberi akutaura kuti whosoever does not believe is condemned already because he has not believed in the only begotten Son of the Father. Saka we see kuti pane vanhu 2 apa vane ma-options. Umwe anochuza kubhilivha will yaMwari, umwe anochuza kusabhilivha
This is where the free will is. You cannot deny that free will iripo muBhayibheri, because munhu wese from Adam wanga tichitaura nezvake, he had a choice. Mwari kana achiuya achimjaja anomujajira choice yaaita, because kana if mukadzi wake achitemptwa, iye ane choice yekudya kana kusadya, and iye anochuza kuita sei. Ndosaka Mwari achimjaja. Now when it comes to the issue predestination, to predestine, the predestination is not a doctrinal issue yekuti tinogona kudzidzisa predestination. That's my take. I know it's going to be controversial, and I know kuti pane vanhu vachataura. However, in my understanding, when I'm reading the Bible, this issue of predestinator, it is an answer to something which is apparent kwatiri as we are looking at the events. Now, the answer, predestination, it is the answer to evil. As we are walking about panapa panyika, isusu tatomziva Mwari. We ask ourselves, why is it Mwari doesn't judge evil quickly? Why is it Mwari anosiya evil ichikura? Why is it that vanhu vanouraya vanhu vanosurvive after kuuraya munhu? The answer to that question is predestination. Iye Mwari ndiye anoziva kuti munhu uyu munhu akanaka, munhu uyu munhu akashata. Because Mwari, he knows the end from the beginning. Not kuti Mwari ndiye anoitisa munhu akashata kuti auraye vana kana kuti aite upombwe. Mwari does not make people do that. People have got a choice, and people choose to do evil, which is the thing that Moses gave to the children of Israel. Would you choose today? If you want to follow God, follow God. But kana musingade, choose today. Saka nyaya yekuchuza ndo nyaya iripo ipapo pa predestination yekuti munhu wese anochuza kuita evil, mumwe ochuza kuita good. But isusu vari vakarurama, we ask ourselves kuti why is it kuti Israel ichiri kuenderera mberi iyo ichiramba Mwari? The answer to that question ndeyekuti Mwari ndiye anoziva zvaanoda kuita neIsrael iyoyo. And if you read further, scripture yamakota inini, scripture Romans 9, when you read further, that's where you find out kuti Mwari, the reason why, let me just try to find the scripture. No, sorry, I'll read it. But inotaura kuti Mwari, the reason why atipa mercy kuna Pharaoh, it's nobody knows why Mwari achishandisa long suffering yake kune umwe, because pane vanhu vakashata vakazara vanhu vakarurama. And iyoyo plan isusu sevanhu vakarurama, we don't know why, the reason why Mwari achisiya munhu akashata achirarama achipersista. But the answer iri kuna Mwari, because he knows the end from the beginning. He knows kuti munhu akashata, he's got a purpose for that person isingazivikani nesu sevanhu. But Mwari ndiye anoita. At the end of the day, Mwari is the one who is going to determine whether vessel it is to honor or unto dishonor that him. Okay, toenda kuna mukoma wedu, mukoma obedience. Kana mwine chekutaura, feel free to talk, my brother. All right. As of now, nakumbotora time yangu ndichimbodzidza wangu kubva kune vamwe. But before that, ndoda kurecommenda vanhu kuti panyaya tiri kutaura ino, vanhu vari kutaura vachiopposana, but pane side riri correct neside riri wrong. So ngativewo nemweya wekuda kudzidza kuti chinzwa kuti tipupure shoko raMwari rechokwadi, kuitira kuti kwokupedzisira kwachona tizobude
sizobve padebate Mwari achikuudzwa. Noti kuti munhu kana anga ane zvaagara achiziva ungoramba achisapota izvozvo even achitoona kuti ari wrong. Ngatiitewo mweya wekuti kana magwaro achivhurwa vanhu vange vachiteerera vachidzidza from magwaro iwayo, noti kungoramba munhu akatsika chinhu. Asi as of now inini zvangu ndakumboteererawo zviri kutaurwa nevamwe mese. Kuteerera mese handina kwandiri kusarudza. Pakuteerera kwangu munhu wese ndinenge ndichimunzwa ndichidzidza shoko raMwari. Saka nekutenda kwangu Mwari achanga achendizarurira kuti side randofanira kunge ndichienda nderepa ndenge ndichizowana chokwadi chizere muna Mwari. I think ndo zvega zvandingatingotaura for now. So takufanira kuenda kusession rema-questions. I hope munonditenderawo kuti ndimbosheyawo. Hallelujah. Kana kuti hamusi kutoda zvamodareta. With pleasure. Zvakanaka kuti mutaure. Bezeu unoti kudii nazvo? Taurai bhozi fanira kufambisa. Tinoda kuti munhu wese ataure. Yandoziva nje kuti zvinosvika pakupera zvekutaura. Dai ngoma goti indetwa Shelton Chikata. Mukoma wangu. Maskela. Torai kanguva regai tikupei maminutes enyama. No, ndikuteerera handistanda ndiri busy nevanhu vandinawo. But pane hama yataura kuti dera pakutaura ichiti ndikumboteerera, asi ndichiteerera ndichazotora hangu side nekuti pane side riri correct oita side riri wrong. Saka ini ndichazenge ndichitarisa ndoziva kuti side riri correct Mwari kana vachinge vanditendera kuti nditaure pamusoro peside riri correct. Ndizvo here zvekuti ivo vanogona kuzoona side riri correct zvikava correct. Munogona kuvabetsera kana varuda kubetserwa kana vagona maybe muvarekomenda. Zvinhu zvakanaka hama dzangu pakudzidza zvinhu izvi. Hapafanire kuwana munhu anoti ane side riri correct. Because isusu tese ipapa togona kunge paine vamwe vane era yavainayo, poita vamwe vane era yavainayo. But toda kusvika paumwe hwekutenda napachero chemunhu akura. Ndo zvinoita kudzidza. Hapana ari kufanira kutaura kuti nekutenda kwandinako ndatoona side riri wrong, ndaona side riri correct. Because tinogona kunge tine zvinhu zvatiri correct pazviri, asi tine maerrors atinawo pakunzwa futi magwaro. Poita vamwe vanogona kunge kuti vari wrong, but vaine zvinhu zvanenge vari correct pakutaura kwavo, but vachitadza kunyatso expressa zvavada kutaura. Tozosara tese taakubatsirwa nekuchidzidza tichibatsirwa nemweya waMwari kuti pataurwa izvi chii chaicho pfungwa yaMwari yange iri pakutii, uyezve pfungwa tiri kutsvaga pfungwa yaMwari kwete pfungwa yevanhu. Maita basa mukoma wangu. Hangu sezvo ndati ndiri busy asi ndiri kutenda kuti paura kwenyu kwese ndanga ndisina kuona zita renyu because ndiri pakombiyuta saka ndakangoratidzwa manhamba chete. No, it's okay. Ndambonzwa mataura kuti ndiri kuona manhamba handisi kuona vanhu, but ndatozvigamuchira izvozvo. Zviri right. Ndachiteerera nguva yese. Ndanichiteerera. Saka tichadzokera futi kunoteerera asi ngative nemweya waMwari kuti tese tigodzidza timbosara tichita kunge tiri tisina chatinacho chatakanzwa, asi mweya akatibatsira tinonzwa nani. Aiwa, zvakanaka. Maita basa mukoma Shelton. Ndotenda maita basa. Tisati tapinda kuma-questions, pane mukoma wandaida kupa-time avambodisappear. Vanzi Classic Distributors. Kuverenga from his profile picture. Rugare vanotenda. Neniwo ndinotenda zvikuru kuwana mukana uno wokupawo maonero namanzwiro angu maererano neshoko raMwari. Inini kana dziri nhau dzeshoko raMwari ndinonzwa senge Kristu Jesu Ishe wedu achiuya panyika aivinga chakarasika kuti chidzoke mugwara rinodiwa naMwari, kureva kuti Kristu akanyanyofambira vanga vachinzi ivo havakwanisi kuzowana mukana wokupinda, ndo vakavinga kuti vagone kutenderwa kuti vapinde
nawo yeushe hwaMwari. Saka ini ndinoona senge kana tikati pane predestination tinenge taita defeat the purpose of the cross of Jesus Christ, kuti saka ivo Kristu chavakavinga chaicho icho chinenge chakuita senge chiri kushayiswa mukano kana kuti chiri kushayiswa simba rokuti chitore danho ravakavinga. Ndo zvandingakwanisawo kucontributa manheru ano kana painewo kudzidzawo kutsva. Ndakasununguka kunzwawo shoko kuti tinenge tichifamba sei. Tinotenda. Tinokutendai mukoma wangu, tinokutendai. Zvada kuita ka toda kuenda kusession yema-questions ka, but before we do that ndoda kumboshare something. Alright, vurai brother Geshem, vurai Romans 8 verse 29. Then ndichavhura first Romans 8 verse 29. Then ndichavhura first Ephesians. Saka ndichatanga ndaverenga first Ephesians because ndiri kuona sekuti mukoma wangu Bezel vari kuverenga maverses iyaya ka, but vari kumatora vomaendesa out of context. So pari kunzi ipo musoro wenyaya wakanzi redemption in Christ. First Ephesians 1 verse 3. Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ, just as he chose us in him. Right. Here is the most important key part now. Iri kuzotorwa na brother Bezel out of context. The choosing part is happening in Christ. Saka hugone kuti Mwari akasarudza vamwe vanhu akasiya vamwe vanhu, because as long as muri muna Christ ka hamugone kunzi mune chakasarudzwa chimwe chikatorwa chimwe chikasara, because it's in context to Christ. Handimukubabata dezvanga zvakanzi he chosen in the world, ndobva taiti Mwari akapinda muworld ndobva akumba vake ndobva aenda nevamwe abva asiya vamwe. But now tikada kutarisa kuti this tine event inonzi chose, and an event whereby people are being chosen. Vanhu avari kuchuzwa kupi, and where is the place, and the place is in Christ. When is the time tinoona pakanzi before the foundation of the world. That's the time. Saka tine the way, tine the event, tine the time. Anoona haufane kubuda pa zvinhu izvozvo. You must state your facts in the specific time yakataurwa, also in the specific location which is in Jesus Christ, and also the event ndeyekusarudza. Zvakafanana nekuti tikati isusu vana vemuZimbabwe vari kuwana minda mahara, haugone kuuya uchitanzi masire vana vekuSouth Africa saka mune rusaro raganda because masiya vekuSouth Africa. The condition is saying mwana wese wemuZimbabwe anowana land. Saka tinenge tisina rusaro raganda rwataita, handiti hatina vataita left behind, because the condition iri kungoti munani muna Jesu. So you are taking this out of context. Then inobva toda kuona the purpose, handitika yevanhu ava kusarudzwa kwavari kuita. Pari kunzi chose us in him before the foundation of the world. That pakangonzi that chete, that's the purpose. Purpose ichabuda ipapo muchaona kuti haisiye salvation. Pari kunzi that we should be holy and without blame before him. Anomuona tiringonzi tive vatsvene, tive holy before him. Hapasi kutaurwa zvesalvation apo, kunzi tiri kutorwa kubva kuzvivi tiri kudii imomo matiri muna Kristu. Handitika as long as we are in Christ ka salvation yakatotora its place kudhara. Handikubabata as long as we are in Christ salvation yakatotora a place kudhara. Saka now chata kunzi tiite manje tiri muna Kristu salvation tiri kusarudzwa so that we can be holy and without blame. Don't take things out of context pa verse e. Ande pa Romans 8 verse 29. Mukoma
Mukoma Romans 8:29. yeah. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Handivo vambotaura pavhesi 5 vakati having predestinated us to adoption as sons by Jesus Christ in him. Iyoyo yakutaura kuti chi, so that we can be in the image of chi, Of his Son. in the image of his Son. And Of those his Son. whom he foreknew, and those whom he foreknew. And Mwari havasike munhu achiti uyu ndasikira kuda kuparadza, uyu ndasikira kuponeswa. Handiti Mwari kana vachisika munhu, handitika vanotarisa the end yemunhu, handitika vanotarisa the end yemunhu. Rega ndikuburitsirei vhesi yachona iri kuna Isaiah. Mukoma pava varipo here apa. Isaiah 46 verse 9. Verse 9. Remember the former things of old, for I am God, and there is none else. I am God, and there is none like me. Isaiah 46 verse 9. Declaring the end from the beginning, and from ancient Declaring the times, she, declaring the she, declaring the she. the end from the beginning, and from Exactly. ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. So muri kuona zvinhu zviri kuitika panapa kuti kuna Mwari zvinhu zvakatoitika kudhara. Handiti God foreknows things. Zvakafanana naJudas. Ndoda kukupa example yaJudas. Handitika Mwari vakatoziva kuti Judas kusangana nekuparara kuri kuuya pamusoro pake. Therefore pavakazomurongera ramangwana rake, vakamurongera ramangwana rake mukuparara ikoko, vakamuisa panguva yakakodzera kuti aite zvekuparara izvozvozvo, because kuparara kwanga kwaonekwa pamusoro pake. Hakusi kuti Mwari vakatosika Judas vachiti uyu ndiri kumusikira kuti aparare. No, vakaona kuparara pamusoro pake. Tombogara tichipa example yekuti mwana akasaverenga akaita dofo, baba vanoona kuti iri richaita rombe. Handiti but hazvinoti baba ndo vaitisa mwana rombe, vaona urombe uchizoya pamusoro pemwana. Mumwe mwana akaita mabasa ekuverenga achida kupasa, handitika vanoona kuti uyu achaita doctor. Why vari kutaura kudaro? Because vane cheudoctor chavari kuona paari. Anoona saka havaziriwo vakonzeresa kuti mwana aita doctor, but vane zvavari kuona. Handi muri kupaona. Saka ndo pari kuitwa nevanhu mistake manje kuti ivo vari kutoti Mwari akasika ine purpose yekuparadza. No, Mwari haana kusika ine purpose yekuparadza kana kuponesa. And specifically kutoti apa pakaparadzwa, apa paponeswa apa. Handitika vanhu vese vachisikwa vari kungosikwa vaine kudiwa naMwari zvakafanana, because ndi baba vedu. Handiti then kuparara kana kuchiuya pamusoro pako, unorongerwa ramangwana ako zvichienderana nezvozvozvo. Mwari vakaonawo uchipindawo muna Kristu, predestination yako unowanawo yakakumirira. For now ndombomirira ipapo, because zvinoona zowandii. Nombre kutaura ndakutoenda varume. I'll be back after an hour and a half. But I just wanted ipapo I would have loved kuti ndipinde pa question and answer na brother Bezel. I would have loved kuti ti exchange ipapo. But what I just want to highlight inyaya yekuti, you know, when you are saying kuti Mwari pane vanhu vaakasika achisikira kuti vaite evil, it means kuti that evil no longer belongs to vanhu ivavo, because vakaitiswa naMwari. What is the source of evil? Is the What source is the of source that of evil. evil? That's the implication. Now, I know that you are going to go to Romans 9 and say kuti kana Paul achitaura nenyaya iyoyo anoti but imimi you are the clay, and then iye Mwari is the one who determines kuti vessel iyi ndeona kana kuti ndeye dishonor. But I want you to look at issue iyi from another perspective yekuti the clay
the skill of the potter is not in question when we are talking about the issue yekuti mamwe ma-vessels anoita ma-vessels e-dishonor, mamwe anoita e-honor. What is in question, it is the quality of the clay. If you notice, the Bible says that sin the soul that sins shall die. So the quality of the soul is the one which determines kuti iyi soul iyi inorarama. Anoita kuti zuva rake and his rain, he makes it to pour down upon the just and the unjust. So the investments of God upon his people, they are all equal. The seed is sown to every ground, but the quality of the ground is the one which determines kuti seed here. There was never a problem with the seed. There was never a problem with the sower. So the skill of the potter is not in question, but the quality of the clay, it is the one which determines kuti potter, you wanted to make something beautiful out of this clay, but the quality of this clay is not allowing him to do his will with it. Saga iyo will ye clay which is poor, it is therefore determining at the end of the day, because the potter is the one who determines at the end of the day. So he is going to determine, no, this vessel that I have made out of this clay, it is not good. It is not a good vessel. And then he determines it is a vessel unto dishonor. But in a vessel, if it is good clay, then it comes out beautiful. And then EMR is the one who determines at the end of the day. Saka predestinator kwacho, it is his power of knowing chinhu ichi kuti chatobuda mushe kana kuti achina kubuda mushe, even before achitanga, because Mwari, he knows the end before the beginning. He is the Alpha and the Omega. Todine question and answer session yedu panada kuti angere kubvunza mvunzo. Mukoma obedient, mukoma power, mukoma bezel, mukoma mabiza, mukoma tana. Alright, ndingade kutanga kupa mavhesi ndozopedzisira nemibvunzo. Inini mavhesi andandida kupa ndichakumbira kuverengerwa 1 Timothy chapter 2 pavhesi ya 3. Okay. Inini ndinonzwisa kuti doctrine ye-predestination indofunga kuti yakagadzirwa out of misunderstanding of verses. Saka ndichada kupa mavhesi aya kubatsira just to understand, just to make people understand the misunderstanding yakaitwa nekuda kwemavhesi aya. 1 Timothy chapter 3 verse 5, verse 3 to 5. This is good and pleases God our Savior, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Pfungwa yandiri kuda pavhesi iri kuburitsa pachena kuti this is good and pleases God our Savior, who is Jesus Christ, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Saka zviri kunzi chidiso chaMwari kuvanhu vese ndechekuti vasvike pakuponeswa, vasvike pakuziva zvokwadi. Ende word rakaseenzeswa rekuti all men riri kuburitsa pachena kuti ndo chinangwa chaMwari. Saka kana tiri kutaura nyaya yesalvation, tiri kuti chinangwa chaMwari ndechekuti vanhu vese vaponeswe.
and then tikaverenga zvakare imwe vhesi inowanikwa kuna 2 Peter chapter 3 verse 9, iyo ndichangoitaura zvainoreva. Inoburitsa pachena pfungwa yekuti Mwari haanonoke kuita zvaakapikira vamwe vachifunga kuti anononoka, ati ane mwoyo murefu kwose kwose kuti vanhu vatendeuke. Saka izvozvi kubva Jesu panguva yaaenda kudenga, vadzidzi vake vaitotarisira kuti ari kukurumidza kudzoka, and ana Pauro vaitofunga kuti Jesu aizodzoka vasati vafa, but iye zvino haasati adzoka. Saka mubvunzo ndewekuti chiri kumunonotsa kudzoka kuzotora vanhu chii? Tinofanira kurangarira pfungwa yekuti Jesu achienda ane mission yaakasiyira vadzidzi, ndeyekuti vaende kunoparidza ende vhangeri risvike kunyika dzose nevanhu vose nendudzi dzose. Saka mubvunzo ndewekuti kana tiri kuda kuti adzoke nhasi, mubvunzo ndewekuti ishuwa here kuti vhangeri rakasvika kunyika dzose, kuvanhu vese nendimi dzose nendudzi dzose? Chokwadi ndechekuti panotoone vamwe even pakati pedu munyika yedu yeZimbabwe vasati vatosvikirwa neshoko. Saka kuti nyika iparare kana kuti Jesu auye kuzogumisa nyika, Jesu auye kuzotora vatsvene, ivavo vasati vasvikirwa neshoko, that will be very unfair, because vanofanira kusvikirwa neshoko, and then hadzi chidiso chake pavanosvikirwa neshoko ndechekuti vanhu vese vatendeuke. But however zvinoitika kuti pane vane vasichasvikirwa neshoko, vamwe havazotendeuki, asi chidiso chaJesu ndechekuti vanhu vasvikirwe neshoko nekutendeuka. And then imwe vhesi yandingade kupa ndiRevelation chapter 22 verse 17 inoti makutitore nguva, tanga tichida kuti session yacho ingoite yemubvunzo. It's fine. Handichaiverenga iyoyo, regai ndichitanga nemubvunzo kana ndozobvunza later. Sorry, mundiregerere. Bvunzai mubvunzo wenyu pamavhesis amamboverenga aya. Uya mune mubvunzo wamamboisa. Alright. Pane mubvunzo wanda ndichida kubvunza. In fact ndiri kuda kutsanangura pane zvatsanangurwa. Ndide mubvunzo kuna brother Bezel wekuti pana Romans chapter 9 patsanangurwa nyaya yaJacob and Esau. Panzi uyu mumwe ndakamuda, mumwe ndakamuvenga. Hapasi kutaurwa nyaya yesalvation, kuti mumwe akadiwa to be saved, mumwe haana kudiwa to be saved. Paitaurwa nyaya yekuti akasarudzwa pachazoita lineage yenyaya yezano reruponeso yanga achitarisa, yanga yakamira sei, kana kuti in fact achitarisa genealogy pakanga pachizochengetwa Jesu. Uchatoona kuti inoti Jacob and then yobva yati Judah, and pairi kuti Jacob chisiya Esau, haisi kureva kuti Esau wacho akatendeuka haasi kuzoponeswa. And then pairi kuti Judah, right time pairi kuti Judah haisi kureva kuti Joseph naBenjamin havasi kuzoponeswa. Asarudzwa chete. Ndaida kuzopa hangu vhesi yekuna Hebrews, maybe tozoiverenga later, iri kutoratidza kuti murume anoti Esau ane part he played himself panyaya yekusaponeswa kwake. Akatoverengwa kuna Hebrews chapter 12, but maybe rekedza ndimbomira pala. Tiri kuti mubvunzo apa ndewekunyasoti kudii upindurwe. Alright, mubvunzo ndewekuti pavaverengesa Romans chapter 9 vachitaura nyaya yaJacob naEsau, vari kutsanangura here kuti kwavari iri kureva kuti Mwari akati
Esau ndiye wekuraswa, Jacob ndiye wekuponeswa. Because nyaya yepredestination sekudza kwatiri kuita nedefinition yavari kupa ndeyekuti Mwari akasarudza vekuponeswa akasarudza vekuraswa according to him. Zvinova zvandisiri kuwirirana nazvo. Vandiri kuti vatsanangure zvavari kureva panyaya nezvavanzwisa panyaya yaJacob naEsau, kuti pari kutaurwa nyaya yesalvation here yekuti pane akasarudzirwa kuponeswa neakasarudzirwa kuraswa. Yes, ndiwo wega here mubvunzo wacho. Nditange kuansa. Mune umwe futi? Uyu ndaita take note. Pane pamazuva amasenzesa pamambotaura pamapedzera kutaura mati Mwari akasarudza before the foundation achiti masenza mazwi ekuti achiti vekuponeswa ndevava nevasiri vekuponeswa ndevava ndo mawedza manyatsosenzesa chaiwo. Izvozvo mungatipere vhesi Mwari achiburidza pachena kuti vanhu vekuponeswa ndevava nevanhu vekusaponeswa ndevava, kuti pane here vhesi inotaura izvozvo. And then maybe pane pamamazotaurawo henyu muchiti inini ndaramba kuti vaIsrael havasirivo vakapiwa murayiro. Ndati murayiro hauna kutanga kupiwa vaIsrael. Yes, vaIsrael vakapiwa murayiro, but murayiro wakatanga kupiwa pana Adamu naEva. Maybe ndo mibvunzo yacho. Yes. Ndotangira nepekupedzisira apa. VaEdheni vanga vasina murayiro wavakapiwa naMwari. Izvo zvine vhesi. Taverenga Romans chapter 2 vhesi ya14. Pamurayiro yese yanga yakapiwa vaIsraeri. Tikazviona nemagwaro kuti maIsraeri ndo vanga vakapiwa murayiro chete, ndo vainzi patingi macovenants. Murayiro wanoka kuold covenant ndo kwatinonzwa vachinzi vanga vane murayiro. Romans chapter 9 vhesi ya4 vaIsraeri panyama ndo vanga vakapiwa murayiro. Todzoka zvekare pamubvunzo wokuti vhesi inoti Mwari vane ava vakasarudza kuti vaponeswe, ava vakasarudza kuti vasaponeswe, iri vhesi yakadaro inotsanangura sekudaro sezviri direct, iyo handisati ndaiona. Asi pfungwa yandiri kutsimbisa nekutsanangura ndeyekudaiso, ndeyekuti zvinhu zvekuponeswa zvakaitwa before foundation of the world. Ndopa vakangotsanangura Mwari, but taona Ephesians chapter 1 verse 3, 4 na11 kuti zvinhu zvakaitwa, vanhu vakaitwa predestinated before the foundation of the world. Then tikazonoona nhau iyoyo yazotsanangurwa naApostle Paul ndichiti nini, semoni yekuponeswa kana kuti semoni yekutsarudzwa kwevanhu kuti vagosenzeswa kana kuti vagoitwa zviri kuitwa pakusanangura kwaMwari, pfungwa yaMwari isimbiswe. Musemoni yakaparidzwa ichingonzi vana vasati vazvarwa, vasati vaita zvakanaka nazvakaipa, Mwari vakanga vatoti uyu ndakamuda asi uyu ndakandisina kumuda, uyu mudiki mukuru uchashumira mudiki. Ndo zviri kudzidziswa nevhesi. Tikavhura Romans chapter 9 patanga tichiverenga tichinzi vana vanga vasina chakanaka kana chakaita, asi Mwari unoti chi iri papa vhesi yacho. Regai tibva tangoiverenga zvayo pavhesi 11, nokuti vana vasati vaberekwa, vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, kuti kufunga kwaMwari pakusanangura kwake kusimbise, kusingabvi pamabasa asi kuna iye unodana, kuti havana chavanga vashanda vana vavo, chinoita kuti uyu azonzi asi zvakanzi mukuru uchashumira. Saka tiri kuona kuti Mwari mwana asati azvarwa, tisati tatomboya panyika, Mwari vanenge vatotiitira vatokupa kuti uyu achange ari wekuponeswa, uyu anenge asiri wekuponeswa. Kaenda pana Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5 ine kutsanangura kumwe kwainobudisa. Dao ndikaverenga Jeremiah chapter 1 verse 5 ndobva ndaenda pana Romans chapter 8 verse 29. Ndaakuchiverenga kekutanga, nhasi ndamboiverenga vhesi iyoyo. Saka Jeremiah chapter 1 iri kuti iyo chapter 1 verse 5, ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu ramai, ndakakuita mutsvene usati wabuda muchizvaro chamai, ndakakuita mutsvene usati wabuda muchizvaro chamai, ndakakugadza kuti uve muprofita wamarudzi avanhu. Saka Mwari ndo vari kutaura kuti ndo zvavakaita kuna Jeremiah, handiti? Then tikazoenda pana Romans chapter 8 verse 29, ndoda Romans chapter 8 ndizoya pafungwa yenyamataura yekupedzisira elder.
yekuti yevhesi yamaerenga vhesi 29 yeall men toda kudzoka pairi vhesi 29 nokuti vaakaziva kare ndo vaakatemeravo kare kuti vaakaziva ndo vaakatemera kwete vaachazotemera ndo vaakabva atemera asi anga atovaziva kare kuti vafanane nomufananidzo womwanakomana wake kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Handiti ari kuita kuti vanhu vafanane nemufananidzo womwanakomana wake ndimwari ari kuzviita sei akavatemera kare uye vanhu ivava anga atovaziva kare ndo zviri kubuda hatisi kutenderedza. Saka Magwaro kana achinyora achiti all men elder all men tinofanira kunzisafungwa yekudai kuti vaJudha nevahedheni vanga vakasiyaniswa kuti kune vaJudha vainzi ava ndo vakasanangurwa then koita vahedheni vainzi ava vanga vasiri rudzi rusina kusanangurwa naMwari. Saka mupostori Paul paari kuti all men ari kungoreva kuti anongonzwisisa nhau dzekuti nekuti murayiro vauziva pari kunzi all men ari kuincluda munhu wese in terms yekuzosevhwa kana chiti munhu wese kuti hakusisina muJudha kana muhedheni but paall men hazvireva kuti all men iri kupindana nesalvation aiwa hazvisiri. Tikaenda pana Acts chapter 2 chiprofita chacho chakati ndichadurura mweya Joel chapter 2 ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Hazvireva kuti nyama yose yakaona mweya mutsvene hazvisiri zvakazoitika. All men yangoitika vahedheni nevaJudha vese vakanga vakupiwa mweya mutsvene. Tinoona pana Acts chapter 10 vana Cornelius vachipiwa mweya mutsvene. Tikazoenda pana Acts chapter 2 vadzidzi vachiwana mweya mutsvene vamwe vachizonobhabhatidzwa vachiwana mweya mutsvene. Saka vanga yakuya kuall men in terms yekuti kwangu kusina kunzi havahedheni havaJudha vese yanga chaa chinhu chimwe chete. Ndatenda. Which means kuti tanga tiri kuna Romans 900 verse 8 inoti that's it, those who are the children of the flesh, these are not the children of God, but the children of the promise are counted as the seed. For this is the word of promise. At this time I will come, and Sarah shall have a son. And not only this, but when Rebekah also had conceived by one man, even by our father Isaac, for the children not yet born, nor having done good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him who calls. It was said to her, the older shall serve the younger, as it is written, Jacob I have loved, Esau I have hated. So, nawe panapa ndeyekudai so, vana vari kusarudzwa by election before they did any bad thing or any good thing. But now parikunzi, Jacob I have loved and Esau I have hated. These are expressions dziri kutaura idzo kuti muna Jacob ndo line randiri kuda kuti Jesu abude, ndo muchabuda naJesu. So this love iri kutaurwa nezveapa it's love yekuti ndiye wandine plani naye, ndiye ari muplani yangu. Esau being hated hazvireve kuvenga kwema-emotions, zvinoreva kuti haazi muplani yangu, Jesu haabudire maari. Esau, we cannot use this verse to condemn and say Jacob akasikirwa kuponeswa and Esau akasikirwa kuparadza, simply because Esau akatowanawo ruponeso through his brother Jacob. Because Jesu paakauya achivinga verudzi rwake muna Jacob, akatowanirawo futi nyasha vari muna Esau. Now I need to open this verse. Iyi verse iyi ndo last yangu, last mavhesi yandiri kutemba nayo. Brother Bezel, iyi verse iyi mukasapindirana nayo, I don't know kuti muchazoda mamwe maverses akaita sei kuti munzwisise nhau iyi.
Let's go to 1 Peter 1 verse 2. Verse 1 to 2. 1 Peter 1 verse 1 to 2. Ndoda ngokuratidzai something hangu ndobva ndangonyarara ndopawo vamwe mukana, but I tell you kuti mukasa understanda verse iyi kai, I'm never going to convince you in any other way because ndoyega yandiri kutemba nayo so far. Musoro wenyaya unoti greeting to the elect pilgrims. Peter, an apostle of Jesus Christ, to the pilgrims of the dispensation in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia. Elect ndo pandiri kuda apa pakanyanyokosha apa because tiri kutaura nezvenhau yeelection. Pari kunzi elect according to the foreknowledge of God the Father in sanctification of the Spirit for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Saka muri kuona kuti election mukoma wangu brother Bezel, I'm going to tell you this for the last time because verse iyi mukasaibata ka, you are never going to get this thing. Mwari haasike munhu aine intention yekuti ndikuda kuchiparadza chinhu ichi. Anosika munhu nemufananidzo wake achimuda. Nanomukupaona zvakafanana nekuti ndikaita yadhi yangu inini stand yandakatenga yekuda kuvaka imba, handiti ndikadyara muti pandiri kuda kuvakira imba, handiti ka muti iwowo ndogona kutoudyara ndichitoda mumvuri pane muti iwowo, handiti. Asi kana ndakuda kuvaka imba ka inogona kutongosvika nguva yekuti muti iwowo ndogona kutoutema, but pandakatoudyara muti iwowo ndanga ndisingaudyare kuti ndigoutema, ndaitoudyarira kuti ugondipa mumvuri kana kuti utondipa zvibereko nditodya mafruits. But nenhaya yokuda kwokuti wasevha purpose yawo, handiti ka ndikaugobora inini hamuti akadyarira muti iwowo kuugobora. That's the same thing with God. When God is planting us as trees, handiti haana vanhu vaari kungoiti, it's kind of like senseless. Haana vanhu vaari kuti uyu ndikuda kumuponesa, uyu handisi kuda kumuponesa. The election is based on foreknowledge because right now mukoma wangu inzwai, handiti panzi Peter an apostle of Jesus, handimukunzwa, ndobva panzi elect. Tikutaura nezvemunhu mutsvene panapa, handiti ka haana kusarudzwa nenhau yokuda kwokuti Mwari vada, but zviri kunzi elect according to the foreknowledge of God the Father. Mwari vari kutanga vatoziva munhu. Saka the election of God, it happens according to the foreknowledge. Not kuti Mwari vanongopinda muvanhu vongoti iwe uri kuparara iwe. It's not like God. Anomukupaona. For the knowledge of God, handiti ka for what? Handiti zvokunzi in sanctification of the Spirit for what? Ndobva zvanzi for obedience and sprinkling of the blood. Anonzwa for obedience and for sprinkling of the blood. Tikaenda kuna 1 Ephesians 1 yeye wanga uchimbotemba nayo yeye, handitira iri kutaura kuti for us to be holy and without blame. Iyi iri kutaura kuti elect iri kuti futi chi he was elected in foreknowledge of God for obedience and sprinkling of the blood. Saka ini ndiri kuzoshaya kuti zvamuri kuzobuda nazvo muchizotanze Mwari ane vanhu vada kuparadza, handizoziva hangu. So this is all I have to submit panhau iyi, but so far ndikazongokupai hangu mamwe mavhesi ndendangokupaiwo hangu because ndichiri nawo, but chizivai kuti iyi ndo yandotemba nayo because my elect aya kaya
vanhu vari kutonzi mapilgrims in Pontus, in Galatia, in chii vakaelectwa according to the foreknowledge of God. So I don't know hangu ipapo kana paine mubvunzo uri kuda kumbodigarawo bhamba ndimboona. Alright. Mubvunzo wangu inini uri pakuti sezvamuri kutsanangura ime mukuti the will of God ndeyekuti munhu wese atendeuke, but tozoona kuti hazvisi kuitika practically kuti munhu wese achange achitendeuka. So munoreva here kuti vanhu vari kukonesa the will of God kuti ivo vari kuda kuti munhu wese atendeuke, then vanhu vokonesa that will nekusateerera shoko ravo? I think ndikapindurikawo ipapo mune manigonero. Alright, ndinoona ngokuisai mubindu reEden mukoma wangu obedience. Ndikuramba chidzokorodza zita renyu kuti ndisakangani. Mukoma wangu obedience. So you find out kuti out of God there came an entity handitika that decided to set itself upon high. Ndobva yadecide kunyengera vanhu. Handitika. God has got wishes for us to prosper. Oh, I know the plans that I have for you. The plans that I have for you to prosper. Yona Jeremiah. Vhesi iyoyo yaisataura prosper yemari. Handiti kubudirira kwaitaurwa ipapo kwanga kuri kubudirira prospering into eternal life. Ndo prosperity kuna Mwari iyoyo. Prosperity is in the spiritual realm. Kana Mwari vachitaura Jesu paanotaura nezve prosperity, upfume hwemunyika yomweya. Saka ndozvishuwo zvaanazvo patiri. But manje Mwari zvavanoita manje, karekta yaMwari, havazi Mwari vanouya vachifoseredza ruponeso pamunhu. Mwari vakasika Adhamu vakatomisa mugadheni. Devil akatouya akatotaura naAdhamu. He knew kuti Adam is going to eat the fruit. Handitika? Adam adya fruit paipaya. Ko dei Mwari vaifosa ruponeso ka handiti vaibva vangosvika kuti Adam asati adya fruit obva ngoti mirai. Adam asi kufanira kudya fruit panapo. But Mwari havasi Mwari vanofoseredza salvation yavo pavanhu. Handiti muri kupaona nawo. These people, they were told by God, kunzi, do not do this. Kuna Mwari, that is enough. Anditi, Mwari vakatokuudza kuti mwanakomana ndakupa ndo nzira yakanaka, famba nayo, that is enough. Andi mukupaona now. So even if you choose to side with Satan now, anditi, wofamba na Satani, Mwari ndo pavanokuomesa moyo wako kuti ubve watooma zvachose. Ukanyorowawo moyo wako kusaidi raMwari, vanokunyorovesa moyo wako kusaidi raMwari. Alright, so Saka God is not. But it seems like foreknowledge yenyu imimi yaMwari kutaurwa iri kutangira pari kuzvarwa munhu, but actually foreknowledge yaMwari iri kutotangira vanhu vasati vatosikwa, zvekuti anototiziva the character yedu isusu anotoiziva tisati tatombosikwa. Ini ndofunga mambonzo wapandaverenga paipa handiti Ephesians 1 ndatotaura ndikati pane event yechoosing handitika ndikati in way handiti ndikati in Jesus Christ ndova ndastata time ndikati before the foundations of the world. Yes, but from the explanation bozi mukuzoti iwewe ukazochuza kufamba naSatani, Mwari ndo paari kuzokuomesa moyo mapinza the word foreknowledge papo kuti neforeknowledge yake Mwari kutoona kuti iwewe uri munhu akashata, anozokuomesa moyo. But the foreknowledge yaMwari kutaura it's there before watombosikwa, zvekuti usati watosikwa anotoziva kuti iwewe mararamiro ako uchararama uri mutsvene here or usiri mutsvene. That's the foreknowledge of God. Anotoziva before you were created. Ndizvozvo my brother, handisi kutombokupikisai, but you have to understand kuti munhu kana achitaura language iyi arikutaura language ari mutime yevanhu here kana kuti arikutaura ari mutime yaMwari. Alright. Handimuzvona.
kana ndiri kutaura ndiri mutime yedu isusu vanhu brother wangu, there is past, there is present, there is future. Ndichitaura ndiri mutime yedu, but kana ndichitaura ndiri mutime yaMwari bhora rakapera kudhara. Just like devil anongonzi is defeated, but right now check mureality isusu handitika mune vanhu right now devil achiri kutishungurudza, but Mwari akatongoti devil is defeated already. Muspiritual realm izvozvo zvekupinda unowana devil ari defeated, but right now in our own time the battle is still ongoing. Inotonzi our battle is not of flesh and blood but with principalities. Hondo yetu chiri kuirwa but iri kunzi yaka. So now you have to understand kuti panda kutaura apa ndikutaura ndiri mutime yedu vanhu here or ndikutaura ndiri mutime yaMwari. Mutime yaMwari there is foreknowledge before the foundations of the world. But now kana takuzotsanangura nhau yacho man ndopatenda kushandisa past, present, future handitika, but the end manje iriyo iri kudetermine the like pataverenga panonzi pana Isaiah 40, pana Isaiah 46 verse 10 I guess. Iri kuti declaring the end from the beginning and from the ancient times things are not yet done. Saka, you should bear with me if I explain things in the time of the Lord and in the time of humans. Alright, ndingafarewo kuwedzera kutsanangura pamubvunzo wabvunzwa namukoma namukoma obedience. Ndichida kuti pfungwa yekuti Mwari yataurwa yekuti Mwari anoomesa moyo, nepfungwa yekuti his foreknowledge, ndaida kuti uchaona kuti Mwari haangosike munhu kana kuti munhu haazvarwe akatoomeswa moyo kare, asi munhu anopiwa mukana wekunzwa shoko. Mwari ototaura naye ukanzwa zvakunzi munhu aomeswa moyo, pane kuramba kwaatoita kazhinji kacho. Semuenzaniso, Lucifer chaiye Bhaibheri rinoisa pachena kuti paakaita decision yekuramba kuteerera akatoudzwa. Ukaverenga bhuku raEzekiel chapter 28 nebhuku raIsaiah chapter 14, inototsanangura asati atadza achitonzi iwewe wafungirei zvakaipa mumwoyo mako, and then akaramba achienda mberi nepfungwa yake yekumukira Mwari kusvika bhuku raRevelation razoti akazodzingwa kudenga. Pfungwa yekuti akazodzingwa yakatozoitwa leta. Iye zvino Bhaibheri kana richiti gomba remoto rakagadzirwa Satani negiro dzake nevanomuteerera, hazvirevi kuti pfungwa iyi ipfungwa yakagara yakatogadzirwa kuti Satani ndiri kumusika anofanira kuzoenda mugehena, but pfungwa yekuti foreknowledge ndo yatoda kudzoka kwairi. Ndaifunga kuti zvinganake kuti tiverenge this verse ndotsanangura manzwisiro andiri kuita panyaya yeforeknowledge. Tichitarisa vhesi yatapiwa namukoma Bhesi yekuna chapter 9 yapatsanangurwa nyaya yaJacob and Esau. Ngativerengerwei vhesi Hebrews chapter 12 vhesi ya 16. Mukoma Power, muchiri ipapo ka? Yes. Judas haana kutozvarwa aine mweya wakaipa. Yes. Mweya wakaipa wokutozomupinda akatogara naJesu kutengesa. Tukuti Hebrews chapter 12 vhesi ya 16 iri kutsanangura pamusoro paEsau. Hebrews chapter 12 verse 16. Yeah. Inoti, lest there be any fornicator or profane person like Esau, who for one morsel of food sold his birthright. For you know that afterward, when he wanted to inherit the blessing, he was rejected, for he found no place for repentance, though he sought
it diligently with tears. Alright. Ukatarisa nyaya yaIsau, vanhu vazhinji kana takaitarisa tinoitarisa paanotsotswa udangwe naJacob, nekuda kwamai vacho varonga dhiri naJacob kuti iwewe chiuya uti ndini Esau. Asi iyoyo isati yaitika, Bhaibheri roisa pachena kuti at one point Esau akabika chikafu chake chesupu yanga yakatsvukira. Ndobva Jacob abeka supu yake yanga yakatsvukira. Esau paakauya ndobva ati ko ndipowo kasupu yako. Andobva Jacob ati iwe shamwari handikupe mahara, ngatiitei dhiri. Zvikanzi rei? Zvikanzi nditengesere udangwe hwako. Uri kuzwa here nyaya yacho kwayakatangira? Ndobva Esau atoti zvine basa rezveudangwe, ndipe supu then ndokutengesera udangwe hwako. Ndoda kuti muone kuti by right tingotaura nyaya yeblessing as a firstborn. By right Esau aifanira kublesswa as firstborn. Pane zvaiitwa kutsika dzavo dzekuti baba kana vaakufa vaisiya firstborn ari in charge of the family. Saka pane mablessings aipiwa mwana wefirstborn. Tisingataure hedu nyaya yaMwari yenhingirikini yegenealogy yatatidzidza nezvayo yekwakazoererwa Jesu. But pfungwa yekungoti pane mablessings aipiwa nababa. Saka Esau akatotanga kutengesa ega udangwe hwake kuna Jacob nekuda kwesupu. Saka ndo vhesi iri kutsanangurwa manje kuna Hebrews kuti Esau nekukara kudya akatengesa udangwe hwake. Pashure paakazorealize kuti anofanira kuwana udangwe hwacho, it was too late. Saka ndiri kuti kudii, kana taakutarisa nyaya yeforeknowledge yaMwari, karekta yaEsau iyoyo yekuti aigona kukoshesa zvisina kukosha, Mwari anga achitoiona achitoiziva kudhara. Kwete kuti Mwari ndiye akamusarudzira kuti Esau anofanira kuzokara otengesa udangwe and then zvozoitika pazvasvika. Foreknowledge ndeyekuti Mwari aitozviona achitozviziva, but ane his part to play yekutoti iye pache zvake Esau achirarama aifanira kukoshesa udangwe hwake. And ndinoda kungopa muenzaniso wekuti Mwari achiziva izvozvo anogona kusaintrasta munhu kuti uyu ari kutengesa udangwe anogona futi kutengesa salvation kana kuti the plan of salvation nezira rekufanira kuzvarwa mwana. Tingotaura zvinozivikanwa naMwari, kwete kuti zvaanosarudzira vanhu. But munhu nemunhu anenge aine his part to play, kunyange Mwari achiiziva. But pfungwa yatinoda kudzoka kwairi futi yamambo naGodkey panyaya yemurume anonzi pane zvaakaita zvisiri right Judas Iscariot, zvekuti pakutosarudzwa kuti ajoine maapostles nekusarudzwa kuita maapostles and disciples, akatopiwa mukana wake wekutendeuka, because hapana vakasarudzwa vari vatsvene, vese vaitodzidziswa vachitotendeuka one day in day out vachifamba naJesu. Judas akatoudzwa asati atengesa Jesu kuti iwewe uchandiramba, uchanditengesa. Waitori mukana waJudas wekutendeuka waaipiwa. And after atoikanganisa, Judas zvinonzi akarealize kuti akanganisa akaenda kundozviuraya. Peter akarealize kuti akanganisa akaenda kunochema akatoregererwa. Saka chimwe chinhu ichocho chekuti vhesi yekuna 2 Peter pairi kuti Mwari ane mwoyo murefu kwose kwose kuti vanhu vatendeuke. Mwari anototarisira kuti even last minute yako yeupenyu hwako uchifa mangwana, ukatendeuka nhasi unoponeswa. Shoko pawainzwa ipapo ukangotendeuka chete, Mwari anokuponesa. Alright. Ndo
Nobata imwe nyaya yamataura nyaya yaPeter iyo kuti akaregreta akazonochema. Mukatarisa mataudziro akaita Peter kuramba kwaakaita Jesu, yange isiri wiu yake. Aisakwanisa kuchuza kuti no, since ari Jesu handizokwanisa kunge ndichimuramba, nenyaya yekuti anga atomboudzwa naJesu wacho kuti Peter, Satani akukumbira kuti akupepetese zviyo, asi ini ndazotozokumbirawo kuna Mwari kuti kutenda kwako kusapere. Ukatarisa kuti so the event yese yakaitika pana Peter ka, kuramba kwaakaita Jesu yange isiri choice yake, even kuzoregreta kwaakaita futi kwanga kusiri choice yake. Kuramba kwaakaita Jesu pekutanga ndiSatani akamukumbira akatomupiwa naMwari kuti amushandise kuita zvinhu zvakaipa izvozvo. Then kuzoregreta kwaakaita ndiJesu aitaura zvakare kuti ndazokumbira kuna Mwari kuti kutenda kwako kusapere. Then tobva tadzoka panyaya yaJudas Iscariot. Kuramba kwaakaita futi Jesu, kumutengesa kwaakaita, yange isiri choice yake again. Akatozviitirwa naJesu paakasanganisirwa chingwa newaini. Pavakapiwa chingwa newaini, ndiye ega akasanganisirwa chingwa newaini. Vamwe vese vakapiwa vakatanga vadya chingwa vakazonwa waini, but iye akasanganisirwa chingwa newaini. And I'm sure kuti izvozvo zvekusanganisirwa kwechingwa kwake newaini zvine vhesi zvakazotsanangurwa. Let me look for that verse then ndozodzoka again. But if you look pamascenarios ese, vese hapana aikwanisa kuchuza kuti izvi handisi kuzvida, izvi ndikuzvida. There was no free will ipapo. Thank you Mkoma. Maybe mera dadambo wabvunza imbomire kumiuta Mike Mkoma obedience. Why are you denying vanhu ava kuti vatore responsibility of their actions? Why are you saying kuti yanga isiri mhosva yavo? Simon Peter ndika akaudzwa naJesu kuti Satani akukumbira akakupiwa. Andika iye Simon Peter wachona achitoudzwa izvozvo naJesu akatopindura akati, Ishe, ini handife ndakakurambani. Ndizvo. But iye haana kutoziva kuti patime yacho pachisatosvika agarwa naSatani ka, zvaisakuzokwanisika kunge achibvuma Jesu kuti zveshuwa ndaifamba naye mukomana uyu. Then Jesu iye akatozotaura kuti ndazotokukumbirirawo kuti iye haana akazoti uzoite choice yekuti uzodzoke kwandiri, but akatoti ndazotokukumbirirawo kuti kutenda kwako kusapere. So why muri kuti iyoyo yanga iri free will, inokwanisa here kuti yanga iri free will yaPeter? Both scenarios kuramba nekuzotendeuka back. It's Luke 21 and it's Luke 22 verse 31 to 34. Jesus predicts Peter's denial. And the Lord said, Simon, Simon, indeed, Satan has asked for you, that he may sift you as wheat. He asked that he may sift you as wheat, but I have prayed for you, that your faith should not fail. Am I the only one who what Mkoma obedience? What is Satan? Peter akapiwa kuna Satan. Am I the one who heard that? Am I the only one who heard that? Sorry, ina handina kupanzwa pandanzwa kunge vati Judas, asi pandanzwa kunge vati Judas. Inini zvandabata kwavari ndezvekuti vati Peter because akanamatirwa ndo zvakaita kuti azotendeuka, ndo pandanzwa. And then Judas vanenge vaburitsa pfungwa yekuti akaitirwa zvakasiyana nezvakaitirwa vamwe, kuti iye akaita chingwa chekuseverwa muwaini, vamwe vakapiwa chingwa chega newaini yega, as if Jesu ane zvaakaita kuti asimbise kutengesa kwaJudas. Ndo madzikiro andaita, andida kutozoti ndipindewo kwavari. Pfungwa yekuti
Yes, Peter akaiswa kuna Satani handira kuibata. inini ndanzwa sekuti ndoyaita ndivhure vhesi iyoyo. inini ndanzwa sekuti vanga vachitsanangura nyaya yekuti hapana anenge anoramba kuda kwake, kuti vanhu vese Judas, Peter, all maactions anga ana Jesu pakati ndiye aikontrola zvese zvaitika. Whether Peter aenda akanotendeuka, it was Jesus. Whether Judas atengesa Jesu, Jesus azviita. Vakabudisa pfungwa yekuti iyo kusanganisa vakabudisa pandiri kunyanyoda inini ndepekuti Peter naSatani apa. Mukoma obedience mati Peter akaitwa sei kuna Satani? Alright, apo ndipo vatsanangura kuti Peter anganzi Satani. Havana kuti akapiwa here kuna Satani. Amini kuti vanogona varipo, vanogona kunyatsobudisa pfungwa yavo, asi ndaona sekuti vanga vachitaura kuti Satani akakumbira Peter. Ndobva Satani Peter audzwa kunzi Satani anga achida desires to have you and but ndazokunyengeterera kana wazotendeuka uzosimbisa. Inini ndanzonge pabuda word rekupiwa. Alright. Kuti Peter akapiwa kuna Satani. Alright, varipo vanogona kuzonyatsokulasira. Ndoraita kuti ndibvunze. Alright, it's okay. Let's just move on. Alright, Tite come up with another thing. Okay, inini because tinonoramba tichidaro. Ngatingoverenga ivhesi yacho try to come up with the solution. Okay. Inini rega ndiverenge vhesi yacho. Mamuda kuti taurai. Ichi chimboverenga ivhesi ndozongokomenda kuti mapedza kutaura. Alright, it's about 3 verses rega ndiverenge. And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for you, that your faith should not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren. Saka ndimukuona kuti this is a prayer and a prophecy all in the same time. Varikuti I have prayed for you that your faith should not fail. And when you have returned to me. Parikunzi return to me ndepekuti arikuzoita regret yezvaaita ozodzoka back kuna Jesus. He is now being said, strengthen your brethren. But he said to him, Lord, I am ready to go with you, both to prison and to death. Then he said, I tell you, Peter, the rooster shall crow this day before you will deny 3 times that you know me. So, inini maonero andinoita now guys, this was a prophecy yakapiwa Peter. And saka manje, since prophecy iyi yakabva kuna Jesu anova Mwari right now, zvakuita kunge Mwari ndo vakaitisa Peter whatever zvakaitika. This was just foreknowledge. Mwari vaitoziva zvichaitika, no, achandiramba. Saka Peter paakazongoramba, hazvireve kuti Jesu ndo vakakonzeresa Peter kuti arambe, zvokuti we deny him the responsibility kuti toti Peter akaramba Mwari. Saka it's not his actions. Akaita hasiri akaita nekusada kwake simply because Mwari ndo vataura ndo zvavo. Kokuzoregreta kwaakaita yanga iri knowledge. Kokuregreta kwaakazoita iye Peter. Ona yakatoprofesaiwa kunzi. Ona bro, parikunzi pa verse 32 parikunzi, but I have prayed for you that your faith should not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren. Vari kutomuudza kuti paipepa uchazoregreta paipai. Chiunganidza vanhu vese panzvimbo 1. Wobva watanga kuvastrengthena. That is why you see kuti after the death of Jesus Christ, Peter ndiye akasara ari sort of like in charge. And achistrengthena my brothers. It was a prophecy. Saka now problem irikuitwa na Peter now panapa. Ari kuzoramba prophecy manje. Ari kutaura kuti aiwa zvese zvamutaura izvozvo. Inini ndodaenda nemi kujeni.
saka takuprofesi nenhau da kuti yataurwa naMwari takuti Mwari ndo wakonzeresa here. But ivo Mwari vacho ndo vari kuti uzodzoke kwandiri ndini ndakunamatira. I prayed for you. That party, let's not forget party. I prayed for you. Imimi mukoma obedience right now anokunamatira ndiani? According to Romans 8, who prays for you? Is the Holy Spirit. And we do not know how to pray as we ought, but the Holy Spirit intercede for us with groanings. Andidika that asingagone kutsanangurika. Andimukuzviona. The Holy Spirit is Jesus Christ. The Holy Spirit is the Father. Andidika ndo basa rake. Jesu agara anongotinamatira. Even chero right now imimi pache zvenyu muri kunamatirwa naJesu. He is praying for you through the Holy Spirit. Ndaingadawo kutowedzera kuti ndaida kuisa vhesi ichirubvire kuna John chapter 17 ichazivi Jesu achitoratidza kuti ari kunamatira vadzidzi vake kuna Baba kuti ndiri kukumbirirawo ava vamakandipa. Paitaura vadzidzi aitosanganisira maapostles even nemamwe madisciples kuti ndiri kuvanamatira kuti muvachengete because aitoziva kuti munyika mune Satani ari pabasa. Saka ndinoda kudzoka papfungwa yekuti Jesu haana kungonamatira Peter chete. Even naJudas wacho pari kunzi ndiri kunamatira ava ainamatira vadzidzi vese kusanganisira naJudas. But ndinoda kuti tirimbotarisawo zvedu rudo rwakatoitwa naJesu. But pane vhesi yandifunga kuti mukoma muzondipa yandifunga kuti handizive kuti ndo manyorerwo yakaitwa here yamatsanangura muchiti kune vadzidzi vese akaita vekupa chingwa newaini zviri separate, but kuna Judas akaita yekunyika. Ndingafare kuzonzwa vhesi iyoyo, but however chandiri kurangarira ndechekuti kana iri akaundi yekuna John anenge anobvunza vadzidzi vese varipo kuti pakati penyu pane mumwe achandipandukira. Hanzi vese nobva vatobvunzawo ndini here kusvika pana Judas vakatoti iwewe ndiwe wazvireva. Ndiri kuzama kutarisa manyorerwo azvo zvakaitwa, but pfungwa yangu kuratidza kuti Jesu aitodawo naJudas. Ndeyekuti panotoone zvaiitwa naJudas zvekunzi Bhaibheri rotisa pachena kuti he was not faithful even panyaya dzine chekuita nemari, but Jesu haana kumudzinga, akangomusiya ari among 12 achitotarisira kuti even paakamuudza pacho kuti iwe uchandipandukira, it shows love. Because ukaona munhu anokuudza kuti uchakanganisa ari kutigadzirisa nyaya dzako. Saka inini ndiri kuda kutarisa pfungwa iyi neziso rekuti handione Jesu aida Peter kupfuura Judas, asi ndinoona Jesu aida vadzidzi vake vese. Asi kunyange zvakadaro nenyaya yatatsaura yeThe foreknowledge aitoziva kuti vanhu vachiwana mukana, umwe anoshandisa mukana wake kutendeuka, mumwe anorambira panyaya dzake. Because imagine kuti pfungwa yekuti Judas akarealiza kuti atadza ndo pfungwa yakangoitwawo naPeter kuti akarealiza kuti ndaatadza. But pfungwa yekuti munhu arealiza kuti atadza anodzokera kuna Mwari kunokumbira ruregerero, nepfungwa yekuti munhu atadza anoenda kunozviuraya. Zvakaitwa naJudhasi zvaigona kuitwa naPeter, kuti Peter aigona kuti arealiza kuti atengesa Jesu obva ati ndaramba Jesu bheta ndichinozviuraya. But izvozvo ndo zvatiri kuti Mwari anopa munhu mukana wekuti atendeuke, zvisinei nekuti akatadza kwenguva yakadi. Paarealiza Mwari ari kutotarisira kuti munhu atendeuke. But dhenja yandanga ndichidzoka nayo panyaya yepfungwa yekuti vanhu vanofunga kuti pane vakasarudzirwa kuponeswa, ndeyekuti kana munhu azonyatsorealiza kuti inini ndakatadza naMwari, ndakararama muchivi, but zviri nani nditendeuke, munhu akafunga kuti inini zvandakaita zvakawakura, saka ndofunga tisu vacho vekusaraswa, bheta nditozviuraya zvangu,
Izvozvo izvo harisi zano raMwari. Mwari anotarisira munhu wese kuti paarealiza kuti akanganisa atendeuke adzoke kuna Mwari. Muenzaniso wakanaka wakaitwa naPeter wekuti akarealize akadzoka kuna Mwari. But ndingafare mukoma kana mukazondipawo vhesi yekuti Jesu akaita chingwa chekusevera Judhasi zvaasina kuita kuna ndingafare kuti ndizonyatsoiverenga tichiona matsananguriro amuri kuita. Thank you. Alright, indagarisawo ndisiri kutaura varume, regai ndimbotaura mine zvakanaka here moderator. ndizvozvo mukoma wangu taurai. Right, elder vhesi iri pana John chapter 13 verse 26 yavari kutsvaga. John chapter 13 verse 26 inonyatsotaura kuti Jesu ndiye akadhipa muchinhingi achitaura kuti it is he to whom I shall give a soup, and when I have dipped it. And when he dipped it, he gave it to Judas Iscariot, the son of Simon. Then ziripo vhesi dzacho elder. Saka ndiyo 13:26. Uye chido chaelder ndechekuti Mwari aponese vanhu vese sekutsanangura kwaari kuita. Asi magwaro achibudisa pachena ari kuti iwo Mwari vanosarudza according to his foreknowledge nekutsanangura kwavo. Izvozvo ndo zvinoita kuti vanzi ndiMwari. Tamboerenga kuna Ephesians tikaona kuti panosenzeswa inonzi the counsel of God, and it's according to his own will. Saka counsel yaMwari, kuda kwaMwari ndo kunowanzoitika panguva dzese. Hazviitwe kuda kwevanhu, ende kuponeswa kwevanhu hazvina kunzi yes. Ndachida kuti pamati kuda kwaMwari ndo kunowanzoitika panguva dzese, I think inofanira kutaura kuti kuda kwaMwari ndiko kunoitika nguva dzose. Kuda kwaMwari ndo kunoitika nguva dzose. Nguva dzose hakuna zvinoitika kusiri kuda kwaMwari. Kuna zvinoitika kusiri kuda kwaMwari. Ndagadzirisa ndarasika pakutaura point yangu zvakanaka. Kuda kwaMwari ndo kunoitika panguva dzese. Tokuona sei kuti kuda kwaMwari ndo kunoitika panguva dzese? Tiri kuona kuti Ephesians chapter 1 verse 11 iri kubudisa pachena kuti iko in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Saka Mwari anoita zvinhu zvose, he works all things after the counsel of his own will. Then tobva tabuditsa imwe pfungwa zvekare iri pana Romans chapter 8:29. Regai ndiiverenge neshona. Romans chapter 8 verse 29, kuitira nyaya dzenguva iri kuti iyo Romans 8 verse 29 iri kubuditsa nhau iyi pfungwa iyi zvakanaka. Iri kuti nokuti vaakaziva kare ndivo vaakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo wake, mwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehama. Kuti Mwari vaakaziva kare ndo vaakatemera kuti vafanane nemufananidzo wemwanakomana wake, dangwe kuvazhinji. Pfungwa iri gatiibudise yakadai so zvekare. Muchirungu pavhesi pari kunzi for whom he did foreknew he also predestinate to be confirmed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Iri mobudisa zvakanaka pachena kuti vakare. Then toya pana Peter, yamboverengwa first Peter, ndofunga yaverengwa nabrother Godke yavo. Second Peter here chapter 2, first Peter chapter 1, right, verse 2. Elect according to the foreknowledge of God the Father. Kuno kuAfrica hatinyanyonetseka nenyaya yekuti elect kana kuti election because kuno vote. Election kusarudza, handiti kuti pana uyu nauyu posarudzwa uyu oposiwa chinenge chati chinhu chiri one. Tinoelecta tichisarudza. Saka ari kunzi ari kuti elect according apa ndiMwari, action iriitwa naMwari. Pavhesi ikatanga toti verb chirungu chinotinetsa hangu, but asi apa tikatanga tichinzi elect zvirova kuti pane ari kuzoita, haisi kunzi election. Elect it's more like it's an action point iri kupiwa to someone which is God the Father who is elect, but elect here iri according to the foreknowledge of God the Father. Saka elect ndiMwari vari kuti electa vachisarudza
vanhu. Saka ningi yekusarudza Mwari vakangogara vachiita. Zvafanana nemaapostles vese patinozi tina Paul Peter, Mwari ndo vaiva vachisarudza kuti uyu ndiye andiri kuita maapostora wangu. Maapostora basa rake nderekuti apiwe vhangeri obva aparidza. Saka izvo zvinoitwa nani naMwari. Saka zvese zvokunzi predestination kuti chichi zvese zviri kudzokera pasalvation. Hatigoni kutaura predestination tisiri kutaura pasalvation. Kana tichiti kuponeswa, vanhu vakaponeswa zvireva kuti pane zvimwe zviri kuseri kwekusaponeswa. Tikaenda pana Romans chapter 1, Romans chapter 1 verse 18 apa, because vanhu vanoti salvation, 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 salvation. Chii chiri kumbonzi salvation? Romans chapter 1 verse 18 tiiverengeni shona handiti. Romans chapter 1 verse 18 iri kubudisa iyo nguva yakanaka yekuti nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga. Hatizivi kuti chakatsamwisa Mwari chii. Vanongonzi kutsamwa kwaMwari, anomuona tikungovaona vachinzi nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwose nekusarurama kwavanhu vanodzivisa zvokwadi nekusarurama. Handiti? Saka Mwari vane kutsamwa kwavo kwavari kuda kuzoratidzwa kunoratidzwa kuchibva kudenga. Handiti? Tiverenge muchirungu shona tiverenge muchirungu just a minute. Ndo last verse yangu ndopawo vamwe times. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Saka the idea of salvation of men is coming on is being brought to us nemhaka yekuti Mwari vane hasha dzavo dzavari kuda kuratidza dziripo. Chaita kuti vanhu ivavo vasita kusarurama chii, Mwari ndiwo vanoziva. Chaita kuti vamwe varurame chii, Mwari futi zvakare ndiwo vanoziva. Saka hasha dzaMwari dziri kuratidzwa kune vose vari kunge vari kuonekwa vasina kusarurama, nekuti kururama kwacho kunounzwa naMwari kune vakarurama. Ndiwo mapointi anaida kuti ndimbobudisa pari zvino, kuti nhau iyi yeruponeso haina kumbosiyaniswa nepredestination chimwe chete, because chese chiri kudzokera pasalvation of men. Ndatenda. Alright. Plus futhi pane nyaya ndira kuenda ipapo. Nyaya ndira kuenda ipapo. Bakunzi the election of God andika is based on his will. Kuti kusarudza kwaMwari kuri based akusitombo ende akusitobva kumabasa evanhu. Zvingori based according to God's will. So why is it kuti pa election iyoyo pa predestination mukuzotaura zve will yevanhu? Parikonzi will ndepapi? Parikonzi will ndepapi? God's will. Mavhesi vaitotanga chaipa vatovhurwa Ephesians here. Vanga vachitaura zveGod's will, pavhurwa Romans vanga vachitaura futi zveGod's will. God's will ere God's phone. God's will. Will. Ndibatserewo ndipawo. Alright. Parafanange pande njamba. Ngatiende pa Romans chapter 9. Pa Romans chapter 9 tozviona zve God's will ipapo iripo futi. Pa Ephesians yambovhurwa namukoma base wa God's will iripo zvakare. Papachitaura zvevana so kuti the election of God might. Alright. Panzi reka ndikuverenga verse 11. For the children not yet being born, nor having done any good or evil, that the purpose of God, according to the election, might stand, not of works, but of him who calls. Alright, pane iyo verse number because the will, God's will is God's intention. Verse number 16 ikuti, so then it does not depend on human desire or exertion andika haisisi zvewiwu yedu isusu, but on God who shows mercy. 16 but Romans chapter 9, so then it does not depend on human desire kuti hazvibve kuti isusu tiri kuda. What is the meaning of will? What is the meaning of will? I desire kuti tiri kuda iroro hatisi kuda. Verse yekuti will iripo pa verse 9. Ephesians 1 verse 9. Ephesians 9 imwe iyo yewill iripo yo. 1 verse 9 kuti will yakati Ephesians 1 verse 9. Ephesians 1.
yakati and he made known as the mystery of his will according to his good pleasure. having made known to us the mystery of his will according to his good pleasure, which he purposed in himself. Yes. Yanyatsobuda pachena iwo. So pane pano pari And kundishamisa imwe yacho yevhesi 11. pane chinhu chiri kundishamisa chandanga ndichida kubvunza even chero Bezel kuti mavheses aya ari kutaura nezvepredestination, they are revealing Christ. They are revealing Christ. Christ is the giver of salvation. But I don't understand why mavheses iyayo muri kungomatora papredestination makamanangisa kusalvation musina kumapfudza pana Jesu. And also to add on your question, God K, hapana futi pandiri kuona pari kuratidza his will ndeyekuti vanhu vaparadzwe kana kuti vasawane salvation. Thank you Ipapa. His will yekuti vanhu vaparadzwe iri paRomans chapter 9 verse 22. Yekutoti vanhu vaparadzwe. Because mukagona kuti buritsira predestination yenyu ichipfuura nepana Jesu ka. Jesu achizotipa salvation handiti ka. At least muchaona kuti predestination pairi kupfuura nepana Jesu ikupfuura ichitora ma-characteristics apa muna verse 22 Romans chapter 9 verse 22 ne23 ikutobudisa predestination yewiu yaMwari. Romans chapter 9 verse 22 ne23. What if God wanting to show rino rakati willing 22 isati averengwa ka ngatimboendai pa9 apa mobva mazoisimisa nepoint yandoda kubudisa munokontinya ne22 yenyu koma. Chekutanga ndechekuti Ephesians ari kutaura nyaya yekuti having made known unto us the mystery of his will unto his good pleasure which he has purposed in himself. And it having made unto us, and it kwatiri isusu chakavanzika chekuda kwake chakuchiexplainwa pa10 kusvika pa11 that in the dispensation of fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him, in whom he also hath obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. And it then ichi chakavanzika chekuda kwake ndechipi ichi? Chakavanzika chekuda kwake ndechipi? Chekuti vanhu vaponeswe. Ndechipi ichi? Mukoma ngavachiringarira Romans 9 verse 22. Ndechichi? Romans 9 verse 22 wakomana. Ndinoti munzwisise chirungu. Tisati taenda kuna Romans. Apa hapana pari kuratidza his will yekuti vanhu vaparadzwe pana Ephesians. Tisati taenda kuna Romans apa pane zvataona here kuti his will is just salvation. Musamanzi mamwe mashoko. Tati chakavanzikwa chekuda kwake. Kuda kwaMwari chakavanzika ichi. Chakavanzika. Hachisi chinhu chiri pachena. Chikanzi chakavanzika chekuda kwake. Musamanzi mashoko. Saka chii chakavanzika ichocho? Chii chakavanzika? Chiri kubuda pavhesi iyo. Chiri in line nekusarudzwa kwevanhu. Kumanza. Handiti. Alright. Verse 22 ngatiiverenga nditika. Tida kuiverenga word by word handiti. Icho chakavanzika chekuda kwaMwari icho. Inzwa. Alright. Mukoma Garaba. I will do them justice.
ndoda kuvaratidza kuti vhesi yavari kufungira haisandi. Let's go to Romans 9 verse 22. tabva tese tichinzwisisa kuti inotanga ichiti chii? what if God mira ipapo. Mira. What if God? Handitika. Mukoma garaba mazvinhu. Zvanzi what if God? Right. Chimira ndichikuverengerai kuti what if zvinorevei. Kuti titange taziva kuti munhu ari kutotaura zvinhu zvinoitwa here kana kuti ari kutoimagina hake. Aiwa manje mimi musamhanye mira Bezel mira toda kukudzidzisa ndochakavanzika chamwari chacho hatizive what if kutofungidzira is imagine. Aiwa it's uncertainty. Ngatimboiverenga kuti what if ngativerenge iyoyo. Ngativerenge iyoyo handinayo. Ko hatisi kuiverenga here tichidefine mawords bit by bit. I'm not saying kuti hatisi kuiverenga. Ndiri kuti let's define what if. Let's define what if. So right. Verengai, right? Verengai. What if God, willing to show his wrath and to make his power known, endured with much long suffering the vessels of wrath fitted to destruction? Anyway, number 23 actually. And that he might make known the riches of his glory on the vessels of mercy, which he had afore prepared unto glory. And better of both sides. Both sides, very destruction. Saka imeme muri kuti kudi apa. Ndo chakavanzika chacho kacho. Chakavanzika kuti pane mavessels fitted for destruction. Kwete ari kunzi anongona. Aiwa, hazvina kunzi pane. Ndosaka ndambokuudza kuti vhesi yomukuiramba here 22 yo mukuti chinayo. Ndosaka ndambokuudza kwati ndambokuudzai kuti tistudy vhesi mukaramba mukati muda kuiverenga mukamhanya kuiverenga. Let's study the verse. Let's study the verse Bezel. Tisangomhanya kungoverenga zvinhu tichabude mavessels of distractions acho. Ngatichistudy verse. Alright. Meaning a what if and is a conditional phrase used to introduce a possibility, scenario, or hypothetical situation, often about something uncertain, imagined, or not yet real. Urikuzviona kuti what if kokana handiti haasi kuti ndo zviripo ari kuti kokana kuti chakawanzika hatisi kuchiziva ndezvamwari. It's an imagination, bro. You can't bake your doctrine handiti. Urikunzwa? You can't bake your doctrine over a word rikutanga richinzi what manje mavhesi haashandiswi maya kuti timeke sense nemavhesi tinomeka faith nemavhesi. Let's go back to Hebrew. Let's go back to Hebrew. Tuone kuti what if iroro riri kurevei. So right, scenario iri pa 22 atishande nema possibilities. Zvakafanana kuti ndikakuti vhesi hatikwanisi kushanda nayo nekuti it's a possibility. Aishandike nayo here vhesi iyi. Ndikakuti kokana Mwari akamuka akakura does it mean kuti ada kukura akakura here kuti aishandike nayo. Vhesi iri kurambodza aishandike nayo. It's an imagination, it's a possibility. Ese akakosha ese aishandike nayo.
haishandike nayo haishandike nayo kuti muite backup inimi nhau yenyu yamuda kushandisa. Inoshandika nayo panhau yenhau yairi kutaura nezvayo. Of course tiri kustanda tichitsvaga ma-meanings, but nyaya yacho haisi kutombotaura zvamuri kutaura vakomana. Even though iyo vhesi yacho zvamuri kutaura zvekuti Mwari akasarudza kuti ava ndevekuraswa, handizvo zvairi kutaura ba. Iri kutaura nezve God's justice. Vhesi iyi iri kutaura nezve Israel. Vhesi iyi iri kutaura nezve Israel's rejection and God's justice. Ndopamuri kuona kuti pari kunzi what if. Handitika uri kuti aiwa chiko, uri kuti aiwa chii. Imbomira kandipedze kutsanangura. Iri kutoti what? Zvinotikati mumwe ari kutaura kumwe ari kubhonga uku tichanzwarana here. Vhesi iyi iri panapa nditi. Vhesi iyi iri panapa nditi. Handina heresi yandiri kurova. Musoro wenyaya uri kutangira pavhesi 14 wakanzi Israel's rejection and God's justice. Iri kutangira ku1. Iri kutangira ku1 kutangira pavhesi 1 nyaya iyoyi. Musoro wenyaya. Inzwa. Ndiana kaisa heading yo. Alright. Yeah, now you are now being desperate. Desperate to say, how come you are now being desperate to such an extent whereby makukwesena musoro wenyaya. Iwo usimbeberi wo. Musoro wenyaya ibeberi ripi ro. Saka beberi ndinaro. Saka musoro wenyaya wo. Saka musoro wenyaya wo. Yakanyorwa nzichi. Vhesi 1 usika kogo hapana musoro wenyaya utombo. Alright, ngatimbosiyai pamusoro wenyaya, but ngatidzokei pavhesi yati what if. Iri kuti what if yobva yaisa koma, yobva yati choosing to show his wrath and make his power known. Imboverenga ine shona mukoma pawa mune Bible reshona imboverenga what if iyeyo. Mukushandisa version iripi? Romans chapter 9 22 maverenga version ipi yeBible? Imboverenga ine Holy Bible. Alright. But 22 yachona yakanzi zvino tichatiko kana Mwari. Ndo what if zvino tichatiko kana Mwari. Vhesi kwakoma. Izwire kuti zvino tichatiko. Tinoridzikisa sei izwi iroro rekuti zvino tichatiko kana. Maybe rekedza ndibvunze bvunzo wokuti ndobva ndati bhesi zvino tichati kudii kana ukafoira. Ndiri kurevei? Zviri unquestionable because iwe maybe une zvinhu zvanga uchimboita zvinoratidza kuti uchafoira. So kana wazofoira munhu yaringozama ngokuratidzai kuti we don't question God akaita yaita. Kuti chii? Unenge wakatofoira kudhara kuti unenge usati. Ari kutotaura aiwa munhu zvafanira kuti munhu wauti unogona uchimupa yambiro kuti shamwarika usaverenga kwauri kuita unogona kufoira obva wamuti zvino tichatiko kana wafoira. Alright. Kuti kana wazofoira zviri hazvisi questionable zvinenge zviri obvious. Alright. Tomboti munhu ari kuganza tomboti munhu ari kuganza kuti isusu tinoverenga tinoziva isusu. Munhu obva ati zvino tichatiko kana mafoira. Zviri kurevei? Zvane imwe meaning manje izvozvo. It's a possibility. It's inflicting a possibility. We can't deny that suggestion. Saka, it's an imagination. Even imagination, we can't deny that imagination.
saka mobeka doctrine saka neimagination toiramba iri God's because justice. yakanyorwa as an imagination. Ikutaura about God's justice upon Israel. Upon Israel, panhau yesalvation. Muda kuisa panhau yesalvation. dzamwari dzatotaura kumavhesi 4. Muda kuisa pa God choosing people for salvation or for destruction. Vesi iyoyi iri kunzi what if kokana. Sekuiverenga musona yati zvino tichati kudiko kana chi. Alright. Yati zvino tichatiko kana Mwari vati kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake nokuzivisa simba rake akaita nomwoyo murefu zvikuru pamusoro pemidziyo yokutsamwirwa yakagadzirirwa kuparadzwa. Alright. If you read this verse, zvinhu izvi zviri kunzi zvakaitwa here. Zvinhu izvi zviri kunzi zvakaitwa here. Zviri kunzi zvakaitwa here zvinhu zviri kutaurwa apa. According to this verse. Zviri kunzi zvakaitwa here zvinhu. Aiwa, read again. Zvekumagumozve. Inini pandiri kunyanya. It's an imagination. It's a possibility. Ndepekuti muri kuti it's an imagination. Makamboona zvinoita lawyer, makambopinda mukoti setup. Iyi haisi apa what if ari upa hasi kuti maybe ka. Amuona. Hazvisiri izvo kana aya mabhozi nenyaya yekuti Paul ini I'm not so sure maybe munhu anenge ane background yonge akambinge ari lawyer or something like that. Dai tawana lawyer ndiaigona kuzoti munhu anenge ari lawyer anonyatsoziva statement rasiri ma-possibilities iri ramuri kuona apa. Saka even nyange mukadzokera kuGiriki kwenyu kwamunofarira kwekwe endai kuGiriki munononyatsoona kuti wedhi rinoshanda iyi kwamunofarira kwekwe. Statement yawataura base yabva yandirakarisa advice yaPeter yekuti ngwarirai matsamba aPauro akanyora neuchenjeri hwaakapiwa. It just reminded me pfungwa iyoyo yauri kutaura kuti anenge ainyora kunge lawyer. However, certain subject or certain topic kana tazonetseka kutadza kumunzwisa kuti ati kudii tinobvunza vamwe vanyori kubva kuna Moses kusvika kuna John the Revelator pamusoro pe-that certain topic tisingangogumira pakuti Pauro akati because dzimwe nguva neuchenjeri hwaakapiwa pamwe tinotadza kumunzwisisa. Ipapa Elda muchitotaura kudaro. Muona zvazvakaita. Tikapedza kuti kune ma-vessels of destruction. Muona yakanzi what if equation inoda kutobuditsa explanation, rhetorical question. Unozvabata anoti ma-rhetorical question anoziva. Wabata zvakafanira kuti you ask to point out. Zvakafanira zvaitwa Job achibvunzwa naMwari paipenzi. Tikaenda nokuenda 1 paimbobvunzwa Job naMwari. So because Job ndiye akambobvunzwa mubvunzo hobho naMwari. Tikanoona kuna Job kunopika any random chapter. Moni. Mukufungire. Aiwa kufungira. Aiwa, what if iyo andika? What if God? Equation. It's equation. What if God andika? But that question is a rhetorical question. Iri kuiswa to give a point. To give a point, a rhetorical question is not used to give a point. That one is a rhetorical question. What if God? It is used to give a point. My imagination. Yekuti Mwari vanoseva vamwe vachidestroy vamwe. Explain kuti Mwari ane right as a creator to allow rebellious individuals to exist temporarily to display his holy justice and power. And those are the things that that serious. Zviri kuseri kwechapter iyoyi kunzi kune ma-vessels of destruction fitted for destruction. They are there. Nema-vessels asiri fitted for destruction. Exactly.
saka izvozvo zviritura zviri kuseri kovhesi yandakupa iri kuna First Peter 1 verse 2 iri kutaura kuti ma-elect ma-electka ndopatiri kuti elect haugoni kuita iri kunzi ma-elect ari kunzi ma-elect according to the foreknowledge of ndopatiri God. kuti godke vanhu vari kutoitwa elect handiti kutosarudza kwamwari hauelekte chinhu chiri 1 pane vari kutosiyiwa ipapo. aiwa vari kusiyiwa in Christ because the election is happening in Christ ka vari kusiyiwa kupi muna Christ vakapinda muna Christ vakamupinda sei? Alright, vakapinda muna Christ vacho munhu wese akapinda here muna Christ? munhu wese ana pane imwe vhesi toyandira kuti muvhure kuna Revelation. munhu wese aiwa munhu wese ana kupinda muna Christ handiti ka this selection iyi ukunzwa selection iyi base wanditika iri kutaurwa iri kunzi chosen pana Ephesians 1. It's happening kuvanhu vakatowana salvation kudhara, not kuti selection iri kuitwa kuti vanhu vawane salvation. Because kana zvichinzi chosen in Christ handiti, when a person is in Christ akatowana salvation kudhara, saka ungati munhu yeye ari kusarudzwa naMwari kuti awane salvation. Handiti ari kusarudzwa nekuti akawana salvation. There is the difference between those two. Verenga Ephesians 1 yako uone kuti selection iri kuitika. Saka ipapo ndo patiri kutaura godike kuti selection iyo yautaura chosen iyo yakaitwa izvo patiri kurarama ka tikutorarama vanhu vakasarudzwa kare. Hazvisi zvinhu zvichaitwa kumberi, zvinhu zvakaitwa kare. Ndosaka uchinzwa I like godike pawambotaura kuti kuna Mwari ka ibvo vakasarudzwa munani. Vakasarudzwa munani Bezel. Mukoma pane yamataura yekuna Revelation yamati pane iri kuna Revelation ndakatoimirirawo iyo inoti kuti iyo ndoda kuti pane imwe so yekuti vanhu vachatenda uyu the gospel of the beast vanhu vakaita sei so achanyatsoziva kuti naida unoconclude hangu ndiri kana mheno kana iri yose munhingi yacho inotaura pamusoro pemazita akanyorwa. Ebhuku yeupenyu ndaida kuzoconcluda tiriko kuya zvangu but aiwa iverengei musati maconcluda tipe mamwe mavhesi anobatsira kunzwisisa. Mukoma pawa manga musipo imimi dai makanzwa mufana wenyu uyo achityisidzira vanhu mugouke maifunga kuti pamana kuya nemaballistic missiles emavhesi but ari kuuya nemavhesi atagara tinozivamazosvika pakuverenga musoro wenyaya isiri mubhuku maakuverenga musoro wenyaya isiri mubhuku izvezvizvi nanhasi ndakaasira debate ndakachengetera debate iyo Ephesians 1 Ephesians chapter 1 verse 4 to 5 yaisa definition yekuti predestination yezvinhu zvakachuzwa naMwari nevari kuti adopted to be confirmed before the foundation of the world. Nanhasi hamusati mabudisa kana hafu yevhesi iri kuramba kuti Mukoma Bezel Mukoma power inzwai zvanzi they were chosen in Christ. If a person is in Christ akatowana salvation kudhara, saka that person is not chosen to get salvation. That person is chosen nekuti akawana salvation. Uri kupabata Bezel? Vanhu vaivaye vari kusarudzwa vari muna Christ. Akachuzwa rini? Before the foundations of the world. Saka before foundation of the world munhu anga atowana salvation. Ndo zvatiri kutaura. Exactly. Angatoiwana because the time yedu neyaMwari yakasiyana Bezel. The devil right now is defeated. Handiti inzwa, the devil right now is defeated. Uri kupabata? Izvezvi muspiritual realm Mwari ari kutoti the devil is defeated.
That is the same thing with us. Handitika takatozvarwa tikatofa kudhara tikatoresurrectwa tikamuka munyika yemweya. Handitika chatakungoita izvi it's fulfilling. Saka izvozvo manje wasiyana naElder mai. Elder vasara vavega mai. Ozi Elder akuti munhu ane mukana pakuti chi Elder uri munhu ane mukana wekuzoda unonotendeuka pamberi apo. Elder kandozvabva kwese. Sekuti dai wanga wachidaro bva kudhara ndaibva ndatonda kunorara. Kune kwakusiyana kunzwisisa kwenhau yacho. Even mukoma God Gape wawatombotaura pane point yavatombobudisa yakanaka singaite vanhu ndavanzwa vachiti yekuti muna Mwari zvinhu izvi zvakatopera kudhara. Kondo zvandataura vanhu hazvisi zvandataura zvamataura point iyoyo mukoma God Gape ndizvo zvamataura ende point yenyu tikuisimbisa. Vesi hautongonzwisa kuti zvinhu zvauri kutaura izvozvo uri kungotenda predestination asi usiri kuziva ndo zvauri kutenda paya. Wona Bezel handina kuramba predestination uri kupabata. Saka maybe undibata mira unzwe ndofunga ndakakuudza inini nezuro nemarimwe zuro pamakambondibvunza kuti unotenda predestination iriko here, ndobva ndatoti predestination ndotenda iriko but handitende mutsananguriro wamunoiita muchiti Mwari akasarudza vanhu vanoparadzwa nevanoponeswa. Ndinotenda kuti predestination iriko kune vanhu vari muna Kristu vakawana salvation kudhara ndovane predestination. Haunzi iwewe uri predestinated kuti uwane salvation, but uri predestinated nekuti wakawana salvation. Because zvikanzi predestinated in Christ, and munhu ari muna Christ akawana salvation kudhara. Uri kupabata? Saka iwewe ukati anzi munhu ari predestinated kuti anzi awane salvation. What are you saying? Iwo ndo unozoisa explanation yekumberi. Munhu kare alright handiti tiri kare kwatutaura kare ameno macronos nemachishi auri kutaura ina hanyatsomanzwisisawo. Tiri ikoko Mwari vakapedza salvation iyoyo kudhara munhu bva atoponeswa ndobva atoitwa mutsvene kudhara anzi ndo vandatoponesa handiti bva zvatopera. Saka kuno kwatava kuzongoya kuno taakudzokera because isusu tiri kuronzwira sei tiri kudzokera tiri kuna Mwari handiti takambouya tikadai tiri kudzokera tisiri kutorarama tichienda. Mwari havana kwekuti vari kubva uku kana fisha. Isusu tisi kurarama kwatiri kuzonoguma panyika iwe hausi kutoziva iwe pache zvako bhesi hausi kutoziva zvauri kutaura kuti chi aiwa ndikutaura kuti imimi panenge pachinzi nevhesi takaponeswa nenyasha nekutenda. Nezo ndatofunga kuti pamwe ukutoya nemavhesi wakatotambidzwa naJesu Kristu mwanakomana isusu nevakaponeswa handiti ndo varunzi vakaponeswa nenyasha nekutenda iwawa. Saka nyaya iwonga uriperi paita perspective yamuri kutaura perspective yamuri kutaura ipapo iperspective yaMwari. Kuna Mwari takasevhwa kudhara. You understand? Ndozvacho zvandiri kuvaudza kuti time idzi dzakasiyana. Kune time yaMwari netime yevanhu. So you should be able to differentiate. Isusu here on the ground, isusu we are the ones because iye Mwari akatida already. Isusu we are the ones who are making a choice yekuti izvozvo Mwari zvamati zvamafunga ihongu. Isusu we are agreeing kuti no, yes, tiri kuda zvokupinda muna Kristu izvi. Yes. Hapana munhu achapinda muna Kristu by force. Hapana munhu ari muna Kristu by gwinyu force. Munhu wese ari muna Kristu anopinda imomo because avhuma zvinhu zvakaitiwa naKristu. Avhuma maofa Mwari yaakaita muna Kristu. And then iye Mwari anotitora otiisa muna Kristu. And then isusu we find out kuti izvi zvokuiswa muna Kristu hazvina kuitiwa nezuro.
Mwari anga achizviziva even asati andiumba inini. This is the very core foundation of being predestined. Perspective yaMwari zvakaitika kudhara. Kwandiri zviri kuitika and inini ndiri kuti kuna Mwari ndinokuda. That is the perspective that is there on the ground. Kwandiri ndiri kubvumirana nezviri kuitwa naMwari, which is the very picture of a love relationship between a man and a man and his wife and his bride. Ndosaka isusu tichinzi we are the bride of Christ. And then muna Revelations 19, anzi Mwari, the day of the Lord comes when the bride of Christ has made herself ready. The bride of Christ is the one which makes herself ready. How does a bride make herself ready? She makes herself ready by saying yes to the groom, by saying yes to the wedding. The wedding was prepared a long time ago. The supper was prepared a long time ago. Muna Kristu, right? But vanhu vachafanira kuchuza kuti inini ndiri kuda zvamuri kuofa Mwari. Mwari haasi kuchinja. You understand? Isusu tisu tinofanira kuchinja zvatange tichiti hoi tatakafa. But izvezvo takuda kuuya paupenyu, because iye Mwari is the definition of upenyu. Kana uri maari ndo paunowana upenyu. Inini pane chinhu wani chandisiri kunzwisisa pavakomana ava, kuti why is it maverses avo ari kubva kupredestination akananga kusalvation achijamba Jesu. Handiti ndo pave pandiri kukuudzai kuti when a person is being predestinated, handiti predestination iyi inotanga yapfuura pana Christ. Handiti kana munhu amuna Christ ndo paanowana predestination. Handitika, not because ari kunzi awane salvation, no, because akatowana salvation kudhara. Handiti saka nhau yepredestination ikatanga yapfuura nepana Kristu, tinowana revelation simply because munhu akangopinda muna Kristu atoone salvation. Predestination ichiuya iri kumuwana aine salvation kudhara. Yobva yanzi you are predestinated to what? To be holy and to be, yet to be holy and to be before the Lord. Handikuzviona now. Predestination iyoyo haisi kutonangana nesalvation, ikutonangana nemamwe ma-issues are different. Alright. Saka ndikutoshaya kuti predestination yamuri kunanganidza nesalvation muchijambira Jesu. Jesu wacho muri kumujamba sei iye ari the giver of salvation. Pandafarira vaelda movha mapinda because ndenda zosara ndiri mwaenda ndokunozotizawo. Ndiri kufarira pfungwa yekuti so far nyaya yekuponeswa kwevanhu ndiri kuona kunge tava ne3 mukoma geshomu anenge ataura kuti nyaya iyi yakaitwa kare yekuponeswa. Pandiri kuzosiyana namukoma geshomu ndepekuti tinozochuza mberi uko. Once kuponeswa kaitwa kare, nyika isati yavambwa, tozochuza manje kuti taakuchuza kuponeswa kana kuzochuza kusaponeswa. Ipapo pfungwa iyoyo haitsigirwe nevhesi. Vhesi rega ndingopedza Mwari akatichuza iye, isusu tiri kubvuma. Ndo option yatinayo, tiri kubvuma kuchuzwa as a bride. Mukadzi haazvinyengi, but mukadzi anofanira kubvuma kuti aiwa zvakataura ndiro. Saka pfungwa inodzidziswa nebhaibheri. Bhaibheri rinodzidzisa rakadai whether tiri kuti isusu mukadzi there is a bride, vaisa another perspective yebride nerelationship iripo apo. Handiti chinozoita kuti kunyenga kunoitwa musikana, unotanga unonyenga musikana kana azokubvuma wambomusvitsa mashoko, ndoprocess atoziva panyama isusu. Saka kana yabride atongo mukadzi asi chinozongoitwa nemurume anozonobhadhara mari yekuroora mukadzi wake. Pane relationship yakasiyana ipapo. Chinowanzoitika ndechekudai, ndechekuti Lydia pa1614 dzamabasa zvinonzi Mwari vakamuvhura mwoyo kuti atende
handiti zvakataurwa naapostle Paul pana Acts chapter 16 You are verse 14. misquoting. You are misquoting. You are Saka misquoting. chimirai katipedzise mukoma Geshomu tinosvika na9 makuseni. Notai down toenda handisi kutiza. So iyo Lydia 16:14 dzamabasa kuti and a certain woman named Lydia, a seller of purple of the city of Thyatira, which worshipped God Hedas, whose heart So she the Lord worshipped God. opened. She worshipped And God demon, already. whose She worshipped heart God already. patapesa sakabvanzi whose heart the Lord opened. Uyu akavhurwa mwoyo wake naMwari. Vhesi iripo iyi haisi kumboda kutsanangura. Whose heart the Lord opened. Saka munhu wese anotenda anotovhurwa mwoyo naKristu. Iyi vhesi iri papa iyi. Tikaenda pana Philippians chapter 2 verse 13 inotaura futi zvimwe chete seizvozvozvo. Philippians chapter 2 verse 13, Philippians chapter 2 verse 13, Philippians chapter 2 verse 13, Philippians chapter 2 verse 13. Right. For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Mwari ndiye anoshanda mamuri kuti muite kuda kwake. Handiti Mwari ndiye anotoshanda mumunhu. Kana kunzi kune munhu aita kuda kwaMwari, Mwari ndiwo anenge atosenza maari kuti agoita kuda kwake. Hapana chekuchuza, hapana chekuita ndazoita effort yakadai. Ndo zvinozokonzeresa munhu kuti akafunga kuti akubata sabata aita kuda kwaMwari, vanenge vakuverenga zvavari kushanda zvezvo. Mwari ndiwo anoshanda matiri kuti tigoita kuda kwavo. Ndo zvinozidziswa nebhaibheri. Right. How does he do that? How does he do that? semanzwisisiro ako munhu uyo achizarurwa mwoyo wakazarurwa nendava yei? Sei mwoyo wemunhu uyo wakazarurwa? Hanzi sei mwoyo wemunhu wakazarurwa? Kuda kwaMwari kakangoitika. Uyo mwoyo verse 14 mukoma yati a certain name called named Lydia handiti of Tyre which worshipped God Hedas. Handi muriona. Ndobva patozoexplainwa pamberi kuti pasazoita vamwe vanonetsa kabvanzi whose heart the Lord opened. Handiti murikuona ainamata Mwari. Handiti but munhu ari kunamata Mwari yeye akavhurwa mwoyo nani naIshe. Saka nyaya yekuti vanhu vese kunana Acts 2:38 vanhu vaitoita zvokuti vainzwa mwoyo wavo uchipisa. Acts 2:38 toita sehama paisadedzwa vanhu kaunzi dedzai kuti pane wanasara wemubhabhatidzo. Vanhu vanenge vanzwa shoko ndo vaizoti tingaiti sei nemashoko adai, wobva wachipiwa instruction. Hamuri kuona. Saka munhu Mwari saka apa mandipa mhinduro yekuti chii apo? Mwari ndo anovhura mwoyo kuti munhu atende zvinhu ndo zviri pavhesi. Kana atenda tiri kuti why mwoyo wemunhu uyu wakavhurwa? You're not answering that question. Listen to the question. Why munhu uyu mwoyo wakavhurwa? Because wonaka tikuona kuti mwoyo wemunhu uyu wakavhurwa ka. The next question andiri kukupa ndeya Farao. You are going to answer also why Pharaoh mwoyo wake wakaomeswa. So you are going to answer 2 questions here. Wavhura vhesi yemunhu akavhurwa mwoyo, handitika uchavhura yemumwe akaomeswa mwoyo, and you are going to explain why mwoyo umwe wakavhurwa umwe ukaomeswa. Mai izvi zvinongozvitsanangura zvega kazvo. Tikavhura tikaona kuti ngazvitsanangure Wafaro tatomboverenga. Tanga newakavhurwa. Tanga newakavhurwa. Wozopedzisira newakaitwa dombo. Wakaiswa dombo uri pachena ka? Ndo unototangwa nawo. Uyu wekunzi uise wakavhurwa takutombodzokera pa14. Bozha tavhurira vhesi ichanga chiri chekungoti Mwari ndo anovhura mwoyo wemunhu. Handiti? Uronza zvandiri kutaura rebezo. Mwari ndo vanovhura mwoyo wemunhu, yes. Tiri kuti why mwoyo wemunhu iyeye wakavhurwa? And why mwoyo waFarao wakaomeswa? We need the why part. Sei zvinizvo zvakaitwa. Lydia akavhurwa mwoyo kuti atoponeswa. Andaenza aiwoshipa Mwari. Akavhurwa mwoyo kuti akatoponeswa. Because autonamata Mwari. You're misquoting. Bezel. That's not what the scripture is saying. Ngaverenge vhesi yacho. Ngaverenge vhesi yacho tione. Vhesi ndatotaura ndatopedza kuti Lydia akavhurwa mwoyo kuti aponeswa namate Mwari. Akavhurwa mwoyo nhau dzekunamatwa ivhesi.
14 Iverse 14 chini ndiverenge. 16 verse 14 Iverse chini. hazvina kana kuti hanzi Ichi John. Ichi. Acts 16 verse Ibhuku 14 ripi? Acts 16 verse 14 Alright. saka iyi taivhura because takatomboiverenga kusi ndatanga kuiverenga nhasi takatomboiverenga kuda pamwe matanga kuiona izvizvi. Now a certain woman named Lydia heard us. She was a seller of purple from the city of Thyatira, who worshipped God. The Lord opened her heart. Anditika? The Lord opened her heart Why? to heed. Simple. Why? Anditika? Yeah. To heed the things spoken by Paul. This woman was saved. Once what the reason why moyo wakavhurwa Bezel. Hanzi to what? Verenga wega. Saka zvinhu zvataurwa naPaul ndezveiko Verse 14. hatidi kutaura hanzi alright Paul aitaura nyaya dzechi Paul aita umurora Munhu uyu remember kuti ari kunzi who worshipped God. Uri kunzwa? Before moyo wavhurwa munhu uyu akutonzi aiwoshipa Mwari. kumana But then mukuwoshipwa kwake Mwari. Aiwa zvenai. Bezel dzikama. Bezel dzikama. Bezel dzikama. Bezel dzikama. Bezel dzikama. Aiwa hatisi kuda munhu anongoita nharo dzisina nemusoro kuti handiti. Remember we are recording these things. Remember we are recording these things bro. Inzwa. Remember we are recording right now. Ndiri kuti nini? Iwewe hauna mate here wewe. Handiti. Iwewe hauna mate here wewe. Hauwoshipe Mwari here Bezel wewe. I'm asking you a question bro. Don't you worship God? Ameno mubvunzo muda kuti titi aiwa ndiri kungopindura iwe. Alright brother Geshom. Brother Geshom, do you worship God, brother Geshom? Yes sir. You worship God, right? Yes sir. If God opens your heart to listen to my words, to take heed of my words. Yes. Did he open your heart for salvation? No, because sir. you are already in God. I'm already in God, sir. I'm already in God. You are already in God, you are already in salvation. God Hallelujah. opened your heart kuti ugone kugamuchira mashoko angu andiri kutaura inini. Yes. Not Hallelujah. kuti salvation. Usa misquote zvinhu Bezel. And on top of that, Nzwisisa line by line and nzwisisa line by line. Munhu anoshipa Satan. You can't say kuti anoshipa Mwari. ngatimbodzokai pavhesi iyoyo chakatanga chii kuwoshipa Mwari nekuvhurwa mwoyo. Alright, let's read again. Now a certain woman named Lydia heard us. Anditika? He heard us. She heard us. Tell it she. She was a seller of purple from city of Thyatira who worshipped God. And what the nature ye salvation yake. Who worshipped God. The Lord opened her heart to heed the things spoken by Paul. Urukurasika papa. Munhu aiwoshipa Mwari. Munhu aiwoshipa Mwari. Then Mwari ivavo vaaiwoshipa. Ndobva vamuvhura moyo wake kuti ateerere mashoko aitaurwa naPaul. You can read, brother. Ndobvazoitwa sei pachii iye agara ari muna Mwari. Ungabva wanonobhabhatidzwa obva wavhurwa moyo kuteerera zvaitaurwa Paul. Brother Bezel. Amana zvinenge zvakavharwa. Mirai kuti aite mwana waMwari uyu. Mirai. Imimi mukabva pachechi yeku Mendete yekubulawayo.
mobva maenda kuharare, right? Muri kuharare ikoko mobva mufundisi achipreacha message, right? Muri kutevera mufundisi iyeye. Kana manga, does that mean kuti makawana salvation from mufundisi uyu kana kuti brother Bezel, my question was, right? My question was, imimi kana muri mukristu ari kunamata ari kubulawayo, right? Moenda kuharare monzwa pane mufundisi ari kupreacha on the street. Ari kuparidza, yeah, that's the word. Yes. Ari kuparidza on the street, right? And then more believer zviri kupreachwa nemufundisi iyeye. Does that mean kuti muri kubulawayo you were not a preacher or you were not a Christian here? Right. Chekutanga. Amene muri kuti muanse then motaura moita maspeech. Can you answer first, please? Alright, mubvunzo wenyu ndokona kuti mubvunzo nhando. Hauna zvauri kunyanya edify according to verse ratiri kudiscuss. Dzokerai pavhesi. Aiwa. Wangu. We are on a debate and let's not avoid questions. Answer the questions, address the questions. Ndibvunze zviri pavhesi yataisa. 16:14 Ari kubvunza wani. Bezel, be civilized, my brother. Answer the question, explain your side, don't avoid the question. This is a debate. You have to face each and every question head on. Not kuramba mvunzo chichanzi mvunzo nando. That's not debate like now. That's not debate like now. Do not stick pa iyo question. When you answer answer a question. Uyu munhu wakayo paakazonunzwa handiti akavhurwa mwoyo. Anga gozi iwo kana wakuzonobhabhatidzwa newaiwo ushipa Mwari sei. Ndo mubvunzo wacho wada. Ndona popa wakazomubhabhatidza nekuti azonzwa dai. Unenge wakuda kubvunza mubvunzo ani iwo uri kuramba kupindura mubvunzo yevamwe. Aiwazve ini ndiri kuti tiri iwewe uri kuramba ka because iwewe now I'm now addressing kuramba kwauri kuita kupindura mubvunzo. Usiri pavhesi iri pavhesi yatiri kudiscussa. Because we will now say iwewe hausisina right yekubvunza mubvunzo because also you are not doing people justice to answer a question. You need to answer a question and address a question. Uyo mubvunzo wawo uri outside context yezvatiri kudiscuss. It's a symbolic question yavari kubvunza. Ndinounderstanda zvinhu zviri plain. It's a symbolic question vachifananidza nezvinhu nemanzwisisiro avaita pavhesi iyoyo. Aiwa ngavabvunze plain. Mukoma Bezel A, B, C zviri pavhesi. Ona. When a person is asking per debate, abvunze mabvunziro aina asoda uramba kubvunzwa. That's manipulation. Auudze munhu kuti ndibvunze aiwa. Ona Bezel. That's the nature of a debate. You don't tell a person kuti ndibvunze uchidai. Aiwa nasi kuti ndibvunze uchidai. Unopindura mpindu. Iye munhu anobvunza. Nezvirawo ndiyanetseka kuansa ndoramba itendera pazvinhu zvisinei wangobvunzwa a simple question kunzi kana uri mukristu wekuharare ukaenda kubulawayo ukanzwa shoko richiparidzwa ukatenda shoko raparidzwa ikoko zvikureva here kuti kuharare wanga usiri mutendi? Ndobva ndazoti inini mai zvaita zvirawo kwandiri mukoma Godke because handisi kuziva zviri kubva kupi zvichienda ndochokwadi. Ndasi kuramba kudaira mubvunzo. Zvakangopa nekunzi ngatimusiyei pamubvunzo iwoyo. Kutadza kupindura munhu anenge atotadza zvachose ngatimusiyei. But nhaye Bhezi rekeza ndimbobvunza nyaya iyi achapindura iya akutodhodha maquestions. Hapasisina chaachapindura. Ndokona kuugona.
Alright. musandirambire takutongoclosa debate madzitateguru ozongoonawo kuti Alright. ndo zvakazoitika but point yekuclosa nayo ona kuti zvabuda pachena kuti Mwari akasanangura vanhu vaarida kuponesa kare nyika isati yavambo nevasiri kuda akavasanangura kudhara zvine magwaro. Alright. On that note, Nai Bezel, mazita evanhu vachaponeswa akanyorwa rini? According to your understanding. Before the Akanyorwa from this. I suda my own understanding. According to scripture 13:8 dzachakazarurwa dzakanyora kuti before the foundation of the world. Okay. Vanhu vakanyorwa mubhuku yeupenyu. Ndokumbira kuti tivhure iyoyo then tobva tavhura chapter 32 ya Exodus. Ndonzwa pfungwa dzako kuti iwewe iyoyo unoinzwisisa sei. And then maybe zvinotibatsira. 32 verse 2 ya Exodus handiti? Ayo. Don't worry, ya Exodus ndokupa verse yacho, but iwewe verenga ya Revelation chapter 13 verse 8. Verenga. Ndaverenga isiri. Verse 8. uri kupanika. Aiwa, tikapanika. Aiwa, kana. And all that go upon the earth shall worship him, whose name 17 verse 8 man. So ndaverenga isiri. Uri kupanika. Kana kuti ndoverenga. Iri kuchi. Mira 2 minutes. Ndiri kushaya vhesi yangu chacha. Yeah, takuita wewe kushaya mavhesi man. Dzinenge dzaawopi. Yeah, uri pa debate uchishaya mavhesi mfana wangu. Dzimashaya. Wakagarwa. Verse 27. Ndokuti usadzidze kuita labhalabha wakagarwa nayo. Zviri clear. Nyaya Lydia iri clear. Unobhabhatidzwa sei wangu wachinamata Mwari. Chikotodzonzi zvamaita zvisiri. And they shall in no wise enter into anything that defiled, neither whatsoever worketh abomination and maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Yes, we have to believe that and do that. Sorry, chance account yakaparidzwa naApostle Paul. Muri kuchinyasomatsvaga muri kunyasoda imimi jeje kwete ari kudiwa nemagwaro ayo amuri kuda imimi. Mavhesi anenge aripo mavhesi ati ngabude anenge aripo. imboiverenga yakamukoma pawo. Ichaita bhozi iri kutaura vasina kunyorwa. Okay. 4 verse 13. Alright. Nyaya yekunyorwa kwemazita mubhuku raRevelation inonyorwa pakawanda zvayo. Even chapter 20 inotsanangura nyaya yekuti mazita akanyorwa mubhuku yeupenyu. But pfungwa yandanga ndichida kuti tizouya nayo yanga iri pana chapter 32 verse ya 33. Maybe inotangira pana verse 32 na 33. And then maybe regai tiverenge pa verse 31. So aripo asvika ngaaverenge verse 31 Exodus. And Moses returned unto the Lord and said, all these people have sinned a great sin and have made them gods of God. Yet now, if thou forgive their sin, and if not blot me, I will pray thee out of thy book which thou hast written. Okay. Yeah, verse 33. And the Lord said unto Moses, whosoever have sinned against me, him will I blot out of my book. All right. Uri kunzwisisa chi pa account iri kutaurwa naMwari naMoses panyaya yemazita uri kunzwisisa chi apa pane bhuku yaExodus? Nyaya yemazita, because Moses ati Mwari zviri nani mudzime zita rangu mubhuku. Mwari akati aiwa inini munhu anonditadzira ndiye wandinodzima. Tiri kutaura nyaya yesalvation yekuti according to God's plan ndeyekuti munhu wese aponeswe. Waibata here? But on that account yekuti mazita akanyorwa mubook of life, but panapa pari kunzi munhu anonditadzira ndiye wandinodzima zita mubhuku reupenyu. Hapasi kutaurwa zvekunyorwa mazita, but pari kutaurwa zvekudzimwa mazita.
unonzwisisa sei nepfungwa yekuti tombotaura pfungwa yekuti Mwari anga akagara akati munhu wese aponeswe, totarisa pfungwa yekuti anga akanyora zita remunhu, but pane vazoita mazita adzimwa. Vadzimirwei ava? Chadzimisa mazita inyaya yekuti zvagara zvakanyorwa kuti ichadzimwa here, kana kuti chadzimisa zita remunhu ndiye munhu wacho? Elder, for the first time, I would really want to admit that this scripture, I'm seeing it for the very first time. But however, chimboitsanangurai kuti muri kunzwisisa kuti kudini. Kana ndazobatsirwa naMwari, toona kuti zvinotendeka here kana kuti kwete. Alright. Haupabude na. Pane pfungwa yawanga wataura ndikatofara seri kuchiti ndofunga Elder vasara vega God keita adai papfungwa yekuti predestination yaMwari ndeyekuti vanhu vese vaponeswe. Kana neni ndokwandiri anonzani bhesi unofanira kufarawo futi neni kuti tese tiri kuwirirana kuti zano raMwari nderekuti vanhu vese vaponeswe. Ndoraanga akagara akadesigna from the foundation of the world. Suicide iroro Elder. Taurai zviri pavhesi. Alright. Ndo zano ranga ragara rakadesignwa naMwari. Paakasika Adamu naEvha, Mwari aitotarisira kuti tese tiri kufanira kuzvarwa nekurarama tichibva kuna Adamu naEvha. Saka zano raMwari ranga riri rekuti vanhu vagare nekusingaperi, tirarame nekusingaperi. But however, chivi ndo chakapinda. Saka tiri kuti kudii? Tiri kuti kana tichitarisa nyaya yekunyorwa kwemazita mubhuku reupenyu, munhu wese zita rake ririmo. But pane chiri kutaurwa manje panapa chatinoda kutarisa. Hanzi naMozisi, chidzimai zita rangu mubhuku reupenyu, nekuda kwekuti vana ava vatadza. Zvikanzi anonditadzira ndiye wandichadzima mubhuku reupenyu. Saka and then therefore tobva tati kana zita remunhu risiri kuzowanikwa kubhuku yeupenyu, iwewe pane here vhesi inoti pane mazita anga agara anzi aya ndeye kuraswa, azodzimwa, chii chachinja kuti adzimwe iwo ambe ngaakanyorwa? Alright. Mubvunzo uri kuuya kwandiri Elder. Yes. Chekutanga since ndambobvuma kuti vhesi ndikutanga kuiona izvezvi, but ndichiverenga vhesi handisi kuona bhuku yeupenyu apa. Uri kuona my book nebook ndiri kungoona nzi him I will blot out of my book. Alright. Saka ndiri kungoona kuti since ndambodaro endai henyu mberi, handisi kuda kuti ndibva ndozvandiri kukudza kuti ndaverengawo Elder izvezvi, ndatanga kuionawo nhasi vhesi. Ndaiverenga asi ndiri kungoona pachinzi I will blot out of my book. Alright. Mwari ndobva vati, therefore now go lead the people unto the place of which I have spoken unto thee. Behold, mine angel shall go before thee. Ndobva atozotumwa, nevertheless in the day when I visit, I will visit their sin upon them. And the Lord plagued the people because they made the calf which Aaron made. Alright. Now ndoda kudzoka hangu kuti patiri kudzidza tinoti tichidzidza every day. Ndosaka wanzwa tati every doctrine inotaurwa nevanhu kana inodzidziswa nevanhu inoda kuti tidzoke kubhuku raGenesis 1 and Genesis chapter 2, and then totarisa kuti what was God's plan pamusoro pe-this doctrine. Saka isusu tiri kutarisa doctrine yekuponeswa kwevanhu, then totarisa futi doctrine ine chekuita, because imimi muri kuisa predestination kuponeswa nekuraswa, yeti isusu tiri kuti nyaya yepredestination ingotaura zvekuponeswa kwevanhu, zano raMwari rekuponesa vanhu, and then zvekuraswa kwevanhu zvazouya pakuti izvi zvazouya nechivi nekutadza kwevanhu, of which hatina mukana wekupa Mwari mhosva yekuraswa kwevanhu. Imhosva iri kudzoka kumunhu as an individual, wekuti apiwa mukana wekuti kuti uponeswe Kristu aripo, ukamugamuchira waponeswa. Kuti usaponeswe warega kugamuchira Kristu. Saka Kristu uyu akavepo rini? Before the foundation of the world.
ndopfungwa yatiri kungotsanangura parukuroids bhesi. Saka tobva tadzoka pagwaro iri Elder. But apa pana Exodus apa it's a book of life ka pari kurambeko apa nebhezi. Ndopandati inini ndatanga kuionawo nhasi handiti. Mune zvapupu zviviri here zvitatu timboiona kuti book of life iri kutaurwa. It's there in the book of Revelation. It's there in the book of Revelation. Book of life inoapia mumaverses aya muBible. Exodus 32 verse 32 to 33, Psalms 69 verse 28, Philippians 4 verse 8, Revelations 3 to verse 5, Revelations 13 verse 8, Revelations 20 verse 12, Revelations 21 verse 27. Chat noma verses anowanika mubook of life. Saka inini paExodus mba ndati ndaishaya ndangoona pane bhuku riri kutaurwa. Kumwe kwacho riri kutonzi my book, iroro riri kunzi my book. That's the book of life. Tiri kuda manje chapupu manje chinobva chati pari kunzi my book, ibook of life. Titowanawo kana 2 or 3 mawitness. Tikashaya kuestablisha ne 2 or 3 mawitness tomboisiya yakadaro. Sinzi ndisiri kuzivawo. Mavhesi amapuhwa iwawo, anditobati this is the first time that you are hearing about this. Can you please get hold of Mavhesi amapuhwa ipapo and then read on them? And then you will find out that is the book of life. Aya ari kuna Revelation. Can you agree? Yes. Revelation 3:5 ndakaiverenga. Revelation 13:5 inotaura zvebhuku ndakaiverenga. Philippi ndakaiverenga, Philippians yavavhura. Iyi ndo yanda ndisati. Ndangona vachingoti Mwari ari kuti ndini my book. Amurona. And we also kana makuiverenga izvezvi iverengei ne understanding yekuti that is the book of life, because muchiverenga mamusingazivi. Alright, mkoma Bezo. Psalms 69 verse 28. Handisina kutangira pa 28. Ndoda kutangira pana kapa 25 ndichisvika pa 28. Hanzi, let their dwelling place be desolate. Let no one live in their tents, for they persecute the ones you have struck, and talk of grief of those you have wounded. Add iniquity to their iniquity, and let them not come into your righteousness. Let them be blotted out of the book of the living, and not be written with the righteous. Handipaipe pambotaurwa nezve-blotted out. Now pari kutaurwa futi zve-blotted out. And now pari kuzonzi the book of the living. Saka handiwaona kuti panoblotwa out ibhuku ripi. Handitoona kuti uyu ari kutotaura kuti let them be blotted out. Saka pfungwa yatinoda kusimbisa ipapo Bhesi ndeyekuti kana riri zano raMwari pakuponeswa kwevanhu nderekuti vese vaponeswe, but chinozoita kuti vanhu vazodzimwa pazano rekuponeswa yanyaya yemaactions avaita. Ndosaka wanzwa ndati vhesi yairi kuti Mwari ari kuti anonditadzira ndiye wandinodzima pabhuku, but otherwise zano raMwari nderekuti munhu wese anga ari mubhuku reupenyu. Ende harisi pfungwa yekutoratidza kuti munhu wese anga ari mubhuku reupenyu ndo pfungwa itoratidza kuti zano rekuponesa raMwari riri kumunhu wese. Ende rekedza ndikuratidze pfungwa iyi Bhesi ndeyekuti Mwari haape munhu mhosva. Maybe iyi vhesi tingade kuiverenga. Ndi James chapter 4 verse 17. Therefore, to him that worketh knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. We anozwa kuita zvakanaka yamboibva naBlessing Shumba. Alright. Paya Mwari ati uyo anonditadzira ndiye wandinodzima. Vhesi yakuti to him who knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. Saka chiri kunzi chivi naMwari ndechekuti munhu anoziva kuita zvakanaka orega kuzviita. Saka Mwari basa rake naMweya Mutsvene
kuzivisa vanhu kuti izvi zvakanaka, izvi zvakaipa, izvi zvakanaka. Whether munhu anoenda kuchechi kana kuti haende kuchechi, ibasa raMwari Mweya Mutsvene rekuzivisa vanhu kuti ichi chakaipa, ichi chakanaka, ichi chakaipa, ichi chakanaka. And itarisiro yaMwari yekuti vanhu vasarudze chinhu chakanaka. But hapana munhu anogona kuita chakanaka achizviitira ega. Munhu tinotokwanisa kuita chakanaka kana tagamuchira Kristu samuponesi. Iye ndiye anorarama chakanaka matiri. Saka muchinzwa zvichinzi gwayana iri rakabayiwa before the foundation of the world. Adamu naEvha vatadza, vakanzi torai hwai muiuraye kuti murege kufa asi hwai ife nekuda kwenyu. NdiKristu aitotaurwa nezvake ipapo. Saka gwai rakazourayiwa nekuda kwei? Rakaurayiwa nekuti munhu anga atosarudza chivi, iye anga akasarudzirwa kuponeswa. Otherwise dai munhu asina kusarudzirwa kuponeswa, airamba achingorarama achiteerera zvaakaudzwa naMwari. Nyaya yaKristu yazouya sezano rekuponesa munhu atotadza. Ari kutevera munhu wake. Urikuona zvakafanana nekuti munhu obva aita chinhu chake, mbavha youya yosikoba, handitika yaba chinhu chiya yobva yaenda kunochitengesa. Munhu uya oenda kunotenga chinhu chake chaakabirwa. It shows love. Otherwise aingoda kungoti chinhu chakabiwa ende handisina basa nacho because hachisisiri changu. But because of love anotevera kunotenga chinhu chake chaakabirwa nembavha. Satani ndiye mbavha yakaba mwoyo yevanhu. But Mwari anotevera kunodzikinura munhu akabiwa nembavha, omubhadharira futi pamuchinjikwa. Former power. Yes. Nasi for the first time mataura the gospel. Ndokutendai mukoma wangu. It means kuti Mwari ari kukushandisai, saka ndiri kunamati basa raari kuita ngarienderere mberi. Hallelujah, mkoma Geshobu. Hallelujah, mkoma wangu. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to our great King. I wanted to say something, but ndakubona kuti better ndiite comment reserved. Sakatovhara debate waita you held the fort uri wega. Sister Celia anga achifanira kuuyawo zvokusimbisa, but haiwa waita bo.